toda kuparidza pamusoro pedemo. Ndo vhangeri yatoda kuti tiparidze. Mwari akandisika in such a way yekuti handigone kuthreatena munhu kuti akandiita zvakati ndichamuita zvakati. Asi ndoda kutaura ndichiti there are certain boundaries dzisingafanira kucharikwa nemunhu in whatever capacity yaari kuoparata ari. There are methods dzinogona kutsvagwa nadzo redress kana munhu akapota achiita basa rekutaura zvinhu zvisiri izvo to vilify another person's person. Saka chingandu ngaayambirwe. He must be warned. I'm not going to talk about it again. But ngaazive kuti anofanira kuita zvaanoita with some boundaries. Zvakakosha izvozvo. Pane demo rakambokweretwa mubhaibheri. Demo yakaoma. Vanhu vakakwereta demo. Saka vakwereta demo pakaita dambudziko. Saka ishatituma kuti tiparidze pamusoro pedemo rakakweretwa. Pa 2 Kings chapter 6 ndo pakakweretwa demo. Pakakweretwa demo kusvikira paita problem. Rakweretwa kudaro rakazorasika. Saka toda kuti tione kuti Mwari achitaura nhau yedemo aida kuita sei naro. Yes. Zvino vanakomana vaprofita vakati kuna Elisha. Saka shasha yakanga yaparadzana naElijah parwizi Jordan. Elisha mwana waShafati wakanga achirima mumunda nemombe dzababa wake. Aigara muguta rinonzi Abel Mehola, ndiro guta raigara Elisha. Saka Mwari pa chapter 19 ya 1 Kings kutanga pa verse 11 wakanga kuda kubvisa Elijah panyika. Ndokubva apiwa mabasa matatu Elijah aakanzi naMwari, woita mabasa aya usati wabviswa panyika. Akanga ari gwara Elijah aitya. Saka haana kuita mabasa aya ari matatu. Akazoita rimwe chete pamabasa matatu aakanga apiwa naMwari. Basa rekutanga, enda unozodza Jehu mwana waNimishi kuti atsive Jehoramu munin'ina wa Ahazia mwana wa Ahabi naJezebheri. Ahabi ari mwana wa Omri unotonga Samaria achitonga Israeli. Kana wapedza kuzodza Jehu kuti atonge panzvimbo yaJehoramu, wokurosa bhodha unopinda muSiria, ndoma unofanira kunozodza Hazaeri akanga ari muranda waBhenihadhadhi kuti atonge panzvimbo yatenzi wake. Wapedza izvozvo chienda kuAbel Mehola uchanowana Elisha mwana waShafati umuzodze ave muprofita panzvimbo yako. Ndo aive maassignments matatu akanga apiwa Elijah naMwari kuti aite asati afa. Ndokubva atya kubira mhiri kwenyika kuti anozodza Hazaeri kuti atonge Siria panzvimbo yaBhenihadhadhi. Ndokubva atya kuzodza Jehu mwana waNimishi kuti atonge Samaria kana kuti Israeli panzvimbo yaJehoramu. Chii chakatyiwa naElijah? It was a treasonous offense. Kwa hiyo Mwari anozviitirei kuti anotuma munhu kugadza mumwe president iye ari kutonga achiri mupenyu? Anozviitirei Mwari? Aiparidza vhangeri yemwanakomana wake, ndo zvaaita. Hazvina chekuita neupresident uripo. Bhaibheri rakanyorwa kuti riparidze zvaJesu Kristu. Saka ndo zvaida kuparidzwa. Mwari ndokubva akuita seanopindura mubvunzo waidai wakabvunzwa naElijah kuti imi muri Mwari waIsraeri
chosaka munditume kunozodza mambo weSiriya munei nayo nyika yeSiriya kuti yatongwa nani. Ndokubva atsanangura ega zvikonzero zvake Mwari zvikanzi chasaka ndide kuti uzodze Hazaeri atonge panzvimbo yaBheni-Hadhadhi, Jehu atonge panzvimbo yaJehoramu, wobva wazozodza Elisha ndechekuti anopukunyuka pabanga raHazaeri panyika yaIsraeri anobayiwa naJehu, anopukunyuka pabanga raJehu anobayiwa naElisha. Ndine chigumbu nenyika yaIsraeri dakuvauraya vese, saka dakugadzira maneti. Saka neti raHazaeri rinouya robaya vamwe vofa, vanenge vapotswa naHazaeri vobayiwa naJehu, vapotswa naJehu vopedzeswa naElisha. Ndo yakanga iri explanation yaMwari, indava aida kuti zviitwe. Saka Elijah wakatya, haana kuzodza Hazaeri, haana kuzodza Jehu, akangoti tsoka ndibatsire. Ndokuenda kuAbhel Mehola kwaakanosvika ndokuwana Elisha mwana waShafati ari mumunda achirima nemombe dzababa vake. Dzakanga dziri 24 madhonza, kureva kuti anga ari majoki 12 airi mwanawo. Ndopaanonzi wakasvika akaskorova Elisha nebhatyi rake. Elisha ndopaanomhanya achitevera Elijah, anomukumbira, Ishe wangu ndokumbirawo kuti munditendere kunoonekana nehama dzangu. Elijah akati ndineiko newe, ita zvaunoda. Haleluya. Saka Elisha akapoponera mombe dzaanga achirima nadzo 2 ndokuenda kumusha kwavo kumba kwaShafati, akanouraya madhonza aya ari 2 akaagocha ndokupa nyama yacho vakanga achigarisana navo, ndokuti ashandisa mapuranga epagejo kuvesa moto kuita bhurayi. Achipedza kugocha madhonza anga achirima nawo, Elisha wakatevera Elijah. Asi zvinoonekwawo pachena kuti Elisha asati akuteverana naElijah, Elijah unoratidza kuti une mumwe munhu waakamboprofita ari muranda wake. Hapana anoziva kuti akanga afa here kana kuti akanga aita sei. Asi Elijah aive nemuranda waakanga achishandirwa naye Elisha asati auya. Ukazonoverenga chapter 3 ya2 Kings unozonzwa Jehoramu aenda kuhondo namambo weEdhomu naJehoshafati mwana waAsa ari weimba yaJudha itonga Judha. Zvinonzi pakabvunzwa kuti pane munhu waMwari here angavataurire kuti vanonokunda here kunorwa naMesha mambo weMoabhi. Zvikanzi Elijah zvaakanga aenda kwakanga kusina muprofita, asi kune rimwe jaya rakauya pamberi paJehoshafati rikati kune mumwe muchinda waidira mvura pamaoko aElijah. Ndobva zvanzi naJehoshafati Mwari anaye, kureva kuti Elisha achifamba naElijah wakanga ari muranda, ari assistant, akanga ari a servant kuna Elijah. Vesi iyoyo inoburitsa pachena kuti Elisha ndiye aive munhu aipota achiti kana Elijah akudya ndiye aimudirira mvura ogeza maoko, Elijah odya. Ndokubva zvasvika pakuti Elijah waakuda kutorwa naMwari, asi mumwe angabvunze mubvunzo wokuti koindava mati Elijah akatya kuzodza Hazaeri kuti atonge Siriya panzvimbo yaBheni-Hadhadhi, inda mati Elijah akatya kuzodza Jehu kuti atonge Israeri. Hazaeri aitonga Siriya panzvimbo yaJehoramu. Mazviwana kupi? Hatingaverenga mavhesi ndokutaura arimo, unoverenga wega. Chida kunosvika pazorasika demo rekukweretwa avo, ndo pane vhangeri yangu. Tinozoona pachapter 9 ya2 Kings, Elisha mwana waShafati akuprofita. Elijah waenda kuti unoenda pachikoro chevana vanoprofita, onotora mufana waakapa chigubhu chemafuta, zvikanzi enda kumabarracks kune mageneral ari kutrena, unoti ndokumbirawo kuona General Jehu. Kana waona kwanaye moenda paside, moenda penyu mega, womudira mafuta, camouflage yake ngaitote nemafuta ewaya. Kana abvunza kuti unorevei, womuti zvanzi naMwari wazodzwa kuti otonge Israeri panzvimbo yaJehoramu. Ndo zvakazosvakawo
Jehoramu akazoona Jehu achiuya nengoro dzake, akabayiwa akafa. Asi akanga ashanyirwa nechizukuru chake Ahazia, chakanga chiri chizukuru chaJehoshafati, chakanga chazvarwa naJehoramu, rakanga riri dangwe raJehoshafati. Saka akanga akutongawo Judha. Saka Ahazia akanga ari mwana waJehoramu, ari mwana waJehoshafati, akanga auya kuIsraeri kuzoona sekuru Jehoramu. Vakanga vakuwara kuhondo, saka vairikavha. Saka pakaurayiwa madzimambo maviri in one day naJehu akauraya Jehoramu mwana waJezebheri, akanga achitonga Israeri panzvimbo yaAbhi. Akauraya Ahazia mambo weJudha, akanga auya kuzoshanyira sekuru vake Jehoramu, nekuti Jehoramu aive hanzvadzi yaAtalia, akanga ari queen kuJudha. Akanga aroorwa nababa vaAhazia Jehoramu ari mwana waJehoshafati. Haleluya. Saka tinozoona kuti Elisha akazonzi wakazopinda muDhamasiko, 2 Kings chapter 8 kubva verse 7. Zvinonzi ndobva Ben-Hadhadhi achirwara, anzwa kuti munhu waMwari ari muguta, ndobva atuma Hazaeri, enda unobvunza Elisha kuti ndichapora here pakurwara kwangu. Ndokutakura ngamera 40 dzakatakura zvipo kunopa Elisha. Vakasangana mustreet sepatasangana pano. Zvikanzi naAhazia na Hazaeri, mwana wenyu Ben-Hadhadhi mambo weSiria anorwara. Zvanzi ndikubvunzei imi ndimunotaura naMwari wokudenga denga, anopora here? Zvikanzi angagone zvake kupora, asi kunyange zvakadaro Mwari andiudza kuti anofa. Ndokubva zvatarisana so Elisha naHazaeri muSiria, mustreet yemuSiria. Hazaeri anga ari minister of state waBen-Hadhadhi anga achirwara. Ndobva Elisha atarisa Hazaeri kumeso, kusvikira Bhaibheri rakati Hazaeri akatanga kunyara. Elisha ndokubva achema. Zvikanzi naHazaeri, muri kuchemei? Nai munhu waMwari, muri kuchema kufa kwaBen-Hadhadhi here? Zvikanzi kwete, ndiri kuchema iwewe. Ko ndatadzei ndauya kuzobvunzai kurwara? Ari kurwara ndiBen-Hadhadhi kwete inini. Muri kuchema ndadii? Zvikanzi ndaratidzwa zvauchaita kana waakutonga Siria. Uchauya kunyika kwedu kuIsraeri, wouraya majaya nevana vadiki, uchatumbura vakadzi vakazvitakura, ukauraya vana vavo. Zvikanzi naHazaeri, ndinenge ndiri imbwa here kuti ndigodaro? Zvikanzi zvandiri kuchema, Mwari azvitaura, saka zvichaitika. Saka ndataura nawe kuti ndikuratidze kuti basa rakabva Elijah rekuzodza Hazaeri, akatorwa Elijah asina kuriita, rakazoitwa naElisha muDhamasiko pa2 Kings chapter 8 kubva verse 7. Basa rekuzodza Jehu mwana waNimishi, Elijah akafa asina kuriita, rakazoitwa naElisha pa2 Kings chapter 9. Saka chinhu chakangogonekwa bedzi naElijah kwaive kutora Elisha. Saka akasvika mazove ekuti Elijah achitorwa, ndokubva vaakufamba vese naElisha. Shoko rinoti vakabva paBheteri, zvikanzi naElijah ndoenda Bheteri. Chisara pano Elisha akati, kana mweya wenyu uri mupenyu nemweya waMwari uri mupenyu, tinoenda tese. Ndobva vabva paBheteri ndokuenda paGirigari. Shamwari chisara, zvikanzi ndokuteerai, ndokuenda paJeriko. Zvikanzi ndakuenda Jeriko mufana chisara pano, zvikanzi toenda tese. Ndobva vabva paJeriko ndokunosvika paJordan River. Vasvika paJordan River, Elijah akati, mufana ndakukurosa, ndikangokosa ndobva ndaenda. Chisara kuno, Elisha akati, kunyepa ikoko toenda tese. Saka vakatozokorosa vese. Elijah akatora bhatye akatsemura Jordan River, vakafamba on dry ground. Vakumhiri kwerwizi, kunonzi kwaive nevana vevaprofita vakanga vachiona zvichiitika. Vakabudawo muJeriko, vakamira padhuze nerwizi Jorodhani. Vaiziva kuti Elijah ari kuda kutorwa, vaida kuona kuti zvinofamba sei. Elijah naElisha ndokukurosa ndokuuya kusaidi kuno. Vapfana vaya vana vevaprofita vakasara kusaidi. Elijah ndopa akati, uri kudei? Kuramba kwako uchiteera kwanyanya, uri kudei? Zvikanzi ndikuda double portion yemweya wenyu. Elijah akati, wakumbira chinhu chikuru chinogozha, asi ukagona kundiona ndichitorwa uchachiitirwa. Ndo panonzi ngoro yemoto yakauya navatasvi vayo, ikauya nepakati paElijah naElisha, ndobva vapatsanurwa. Elijah ndokumira kwake ega, Elisha ndokumira kwake. Champupuri ndobva chauya, Elijah ndokukwira mudenga. Elisha ndokusimudza meso wake
ndokuona Elijah achitorwa sezvaakanga arayirwa. Ukandiona ndichitorwa unochiwana chaunokumbira. Ndo paakazodedzera akati, my father, the chariots of Israel and the horsemen thereof. Achikupedza kutaura mazwi iwayo, vatyira Elijah pu pasi ndobva radonha. Elisha ndokubva aritora ndokudzoka paJordan river. Achisvika paJordan river akaona ravharika, harina kuramba rakavhurika zvaranga raitwa nebhatya raElijah. Elisha ndopaakati, ari kupiko Mwari waElijah? Rwizi haruna kutsemuka ari kupiko Mwari waElijah? Akatozotora bhatya ndorakarova mvura naro ndokubva yatsemuka ndobva dzapinda again on dry ground ndokupinda muJericho. Saka kune vamwe vedu vakaparidzirwa vhangeri yakatsauka vanoti kana muchinamata munofanira kunamata muchiti ari kupiko Mwari waguti, kuteedzera Elisha akanga azotaura mazwi ekuti ari kupiko Mwari waElijah. Tiri kurarama munyika izere zvitunha zvisina kana idea pamusoro pevhangeri yaJesu. Saka vanongoita zvese zvese. But hativerengerwe verse 13 ya 2 Kings chapter 2 toda kuona kuti chii chaitaurwa naMwari pakataurwa mazwi aya naElisha akabata bhatya raElijah. Where is the God of Elijah? Saka mazayoja anonamata achiti Mwari waguti anoti tinoteedzera Elisha akati ari kupi Mwari waElijah, achida kuti rwizi rweJordan. Verengai tinzwe 2 Kings chapter 2 verse 13. Akanonga jasi raElijah rakanga rava kwaari. Ndo chimwe chikonzero chatakabudira zayoja. Ndaive mudiki asi ndainzwa vanhu vachiti Mwari waEzekieri. Saka ndaive nemumwe ainzi Euda wandaiti Euda, ndakamuti nditsanangurire kuti anonzi Mwari waElijah ndeupi. Anonzi Mwari waguti sori, Mwari waEzekieri. Ndakamuti nditsanangurire kuti Mwari waEzekieri akaita sei, akasiyana papi neMwari ari muBhaibheri. Zvikanzi aiwa ndiye mumwe chete. Ndikati kosei achinzi ndewaguti adii kungonzi Mwari wokudenga. Saka tsananguro dzavakandipa dzanga dziri fraudulent. Vaitiwo nekuti guti ndiye akapuwa vision yezayoja. Saka kureva kuti kana uchida kuona nyasha dzezayoja unototsvaga Mwari waguti. Ini ndikati handipinde muvision yaguti nekuti guti asati apo vakararama iye asati azvarwa. Toda kuziva kuti veve muvision yaani, ko vachazosara iye achererwa guti vachasara vachipinda muvision yaani. Ndiri kuda vision isingaore nemunhu, isingapinde mukasket. Ndoda vision inogara nokusingaperi. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandakabudira zayoja. Nasanda kuziva vhangeri ndaitoparidzawo nhema but dzadziri nani. Handina kumbobvira ndakati Mwari waChiwenga, hakuna kumbobvira kwakaitwa zvinhu zvakadaro. But ndaitoparidza nhema asi handina kusvikawo ipapo pekuti Mwari waChiwenga aiwa handaumbodaro. Vhangeri ndakariziva more than 7 years ago. Saka it's around 6 years actually. Teererai munzwe kuti painzi ari kupiko Mwari waElijah. Mwari aida here kuti tigozopota tichiti ari kupiko Mwari washava, ari kupiko Mwari wachinganda. Ndizvo here zvaida kuitwa naMwari. Saka vanaMwari vangani panyika pano nekuti munhu wese ana pastor wake. Vekuhimu vanoti ari kupiko Mwari waUtabwashe. VekuUEFA vachiti ari kupiko Mwari waManu. Saka vanaMwari vatinavo vangani. Tichaitsvaga vhangeri iyoyo ndoyatovengerwa but ndoirova zvakadaro kusvika ndafa. Elijah akanga aina Mwari anonzi waElijah here. Verengai. Akanonga jasi raElijah rakanga rava kwaari. Elisha akanonga bhatya raElijah rakanga radonhera kwaari. Akadzoka akamira pamhenderekedzo dzaJorodhani. Ndokumira pariver bank yeriver Jordan. Akatora jasi raElijah rakanga rava kwaari. Ndokubata bhatya raakanga ainaro raElijah. Akarova mvura. Akarova mvura. Akati Ishe Mwari waElijah uripiko? Yes. Zvino akati arova mvura. Akati arova mvura ikaparadzaniswawo napakati. Ndokubva mvura yaparadzaniswa nepakati. Elisha saka mubvunzo ndewekuti chakaparadzanisa mvura dzeJordan chii?
pakaitika zvinhu zviviri. Pakarohwa mvura nebhatyi raElijah. Pakanzi ari kupiko Mwari waElijah? Chakapatsanura Jordan River chi? Ibhatyi raElijah. Ndazvanzi paakarova nebhatyi ndo payakatsemuka, kureva kuti mvura haina kuvhunduka. Ari kupiko Mwari waElijah? Yakati isu tambotsemurwa nebhatyi, bhatyi ndo richatitsemura. Unochonyera kuno ukasashandisa bhatyi. Mwari waElijah aishande, parodiwa bhatyi raye. Bhatyi raElijah, kureva kuti bhatyi rinotsanangura nguo. Nguo inotaura doctrine. Kureva kuti Elijah paakaita seakatorwa akakwira kudenga, waive mucherechedzo wekukwira kudenga kwaJesu mushure mekunge afira vanhu akamuka kubva kuvakafa. Ndazvakaitika zvese kumashure zvaiparidza zvakanaka zvaizouya, anova ndiJesu Kristu. Saka pavari kukurosa Jordan River, Elisha naElijah vanokurosa. Iko kukurosa kutoreva kuti vakagadzira muchinjikwa nekufamba kwavakaita on dry ground pakati periver Jordan. Kureva kuti Elijah achitorwa, akatorwa the beyond river Jordan, akatorwa mhiri kwerwizi Jordan. Kureva kuti akatanga kurosa river Jordan ndokubva azotorwa. Kureva kuti Elijah aiparidza kuti Jesu adzokere kudenga asina kupfuura nepamuchinjikwa. Ndo zvakaparidzwa nekukuroswa Jordan River kwaElijah. Saka Elisha anorepresenta vhangeri yemuNew Testament iri kuparidzwa mushure mekunge Jesu afa ndobva adzokera kudenga, amuka kubva kuvakafa. Iyo nhau yekumuka kwaJesu kubva kuvakafa Elijah akaiparidza pachapter 17 yaFirst Kings. Shoko rinoti akatiza Jezebheri ndokubva anopinda mubako, ndoma akagara imomo kusvika achinwa mvura yeparwizi painzi paCherith. Ndobva shoko razouya richibva kuna Mwari zvikanzi chibuda mubako uende kuSidoni kune mukadzi ariko anonzi chirikadzi yepaZerepati, ndamurayira kuti akupe zvekudya. Kureva kuti mukaona akupinda muSidoni anenge abuda pai zvake mubako. Nyamba kuSidoni inyika yavaHedheni, kureva kuti vaHedheni havaiponeswa Jesu asati amuka kubva kuvakafa. Kureva kuti paari kubuda mubako Elijah ari kuparidza kubuda kwaJesu kubva mubako raJosefu waRamatiya kwaakutanga kupinda muSidoni. VaHedheni vaakuponeswa, vepaAntioki, vepaKorinde, vepaEfeso, vepaRoma, vepaTyatira, vepaLaodicea nevepaDhebhe. Zvinoitika abuda pai zvake muguva. Saka yakaparidzwa vhangeri, yakaparidzwa musaite kutabalaya, yakaparidzwa vhangeri. Elisha achifamba aine jasi raElijah. Wakanga ari Mweya Mutsvene ari kududzira vhangeri yemwanakomana muNew Testament. Handikusiyei muri nherera, ndichakusiyira muri munyaradzi. Ndosaka Mwari akati kuna Elijah, gadza Elisha kuti agosara achiprofita panzvimbo yako. Kureva kuti kana Elijah akanga aenda, vanhu ngavarege kurusurukirwa nekuti takatorerwa Elijah pakati pedu. Kuna Elisha nebhatyi rake, musashushikane kuti Elijah zvaakatorwa tinosara sei. Saka Jesu achienda akasiya Elisha wake anova Holy Spirit. Ndiye ane jasi raElijah raainaro raidudzirwa 16:12 dzaJohani. Iyoyo inoda kududzirwa iyoyo, nekuti Elisha achifamba haaifanira kuonekwa nejasi rake, aifanira kuonekwa aine jasi raElijah. Ndo raitsvagwa nevanhu, ndo rinozwikwa nekudzwikwa nekuzivikanwa nekuremekedzwa nemvura dzepaJorodhani. Mvura dzepaJorodhani hadziremekedze bhatyi raElisha, dzinoziva raElijah. 16:12 dzaJohani. Ndine zvizhinji zvandinoda kukuudzai. NdiElijah ari kutaurawo, ndiKristu. Asi hamugoni kuzvigamuchira zvino. Hamugoni kuzvigamuchira iko zvino. Asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, uchakutungamirai muzvokwadi yose. Ndokusaka pari kunzi double portion, because Elijah asati atorwa yakanga iri Old Testament yakashanyirwa naJesu akararama mukati mayo. Ndokusaka yakanga isingagoni kurarama naMweya Mutsvene full time.
vaipota vachigarwa nemweya uchibuda uchienda vachiridzirwa makandira namagitari. But pari kunzi double portion naElisha idhimandi iri kupleswa muNew Testament. Hatisi kuda zvaiitika mumazuva amurero waMozisi aiti vana Elisha vairidzirwa magitari mweya wobva wavabata kana vaprofita wobva waenda. Chiri kuda mweya wokugara nawo nekusingaperi. Ndo yakazenge yanzi naElijah chawakumbira chinonetsa wakumbira zvinogozha asi ukagona kundiona ndichitorwa zvinogozha izvozvo unozviwana. Saka Elijah akatorwa uri mucherechedzo wokutorwa kwaJesu kubva panyika pano. Ndiye ari kusiya ataura mazwi ekuti mweya mutsvene wamati munoda chinhu chinogozha. Saka Elijah akatanga kusimuka akamirira kuti zvanzi ndikamuona achitorwa ndinochiwana chandakumbira. Ndo panonzi kwakabva kwauya chamupupuri. Zvino chamupupuri chakatsanangurwa pa4:15 dzavaEfeso kuti tirege kuramba tiri vacheche asi tikure pakutenda, tirege kuzunungutswa nemhepo yekudzidzisa kusakarurama kwevarume vanonyengera, asi tikure tigoziva sound doctrine. Kureva kuti paitorwa Elijah pakasimuka chamupupuri. Chamupupuri imhepo ine simba. Ndo iri kunzi naPauro pavaEfeso chapter 4 verse 15. Mhepo iyoyo imhepo yedhokutirini rakarasika. Ndo pari kunzi naElijah ukandiona ndichitorwa, even mhepo iripo unoona chauri kukumbira. Saka kutorwa kwaElijah kukwira kwaJesu kuenda kudenga. Ndo panozotanga mhepo dzeprosperity gospel. Nekuti ukatarisa chamupupuri chinotora zvinhu zviri pasi, mapepa, zvimuti, makadhibhokisi nemandiro nemajecha. Chamupupuri chinozvikwidza kuenda mudenga. Zvoti pakauya chamupupuri panapa vanhu vanotarisa paizvapo pasi. But Elijah akati mazuva anenge asimuka chamupupuri ichocho, kana uchida kuwana double portion wotosimudza meso ako ukatarisa pasi nekutya majecha hauchiwane. Nyamba majecha anotaura zvinhu zvinoora, zvinhu zvenyama, prosperity gospel, maLand Cruiser namaPrado namaMercedes Benz. Kureva kuti Jesu paaizotorwa oenda kudenga paisimuka mhepo dzevhangeri receive your money gospel. Ndo riri kunzi naJesu. Kana ukatadza kuramba wakatarisa Jesu ari kunzi tarirai gwayana ndo rinobvisa chivi chenyika, waakurega kuona gwayana riri mudenga rasimudzwa naMwari. Wakuona mapepa nemajecha asimudzwa nana Magaya. Wakuona maLand Cruiser namalaptop namaSamsung. Hauchiwane. Unofanira kuramba wakaona Jesu. Kunyange mavha asimuka, mavha anofanira kugara pasi, asi chamupupuri chikauya anosimuka. Kureva kuti zvinhu zvinoora zvinofanira kuramba zviri pasi, asi kukauya false gospel they magnify zvinhu zvinoora. Unotanga wakuona kunge ukatenga Range Rover unenge wapinda denga, mavha anenge asimuka. Tonguva iri kunzi manje iyo naElijah pane upenyu usingapere huri panapa hunongowanikwa nevanogona kuramba vakanditarisa. Kunyange majecha asimudzwa nechamupupuri, Pauro anoti takatarisa kuna Jesu uvapi nemukwanisi wokutenda kwedu. Nyika yanhasi haisi kuona Jesu mubhaibheri, iri kuona zvinoora. Nyika yanhasi haisi kuona Jesu mubhuku yaRuka, iri kuona Mercedes Benz. Nyika yanhasi haisi kuona muchinjikwa, iri kuona Range Rover. Nyika yanhasi haisi kuona ropa rakadeuka. Nyika yanhasi iri kuona mansion kuHelensville, kuBorodilbrook nekuChishawasha Hills. Kwasimuka majecha, Elijah haasi kuonekwa. Tarisaone maposta ari muHarare ari kudeedza vanhu kuchechi. Hapana riri kunzi uyai muponeswe, kuna ari kunzi uyai muroorwe, uyai mudhiraivhe, uyai mutenge mastenzi. Ko mapepa asimuka mudenga seiko? Tanga tida kuona mwanakomana. Kune chamupupuri chakauya chiri kutadzisa vanhu kuona mwanakomana, vakuona mapepa akasimudzwa nechamupupuri. Chawakumbira ichi chakupinda denga ichi chinogozha ichi. Chinoda vanogona kuona mwanakomana even kwauya chamupupuri. Kune mabhuku akanyorwa ezvamupupuri, kune matelevision station ezvamupupuri. Ukaona munhu waMwari ari kumberi kwevanhu, hazvina mhosva kuti avhura bhuku ipi mubhaibheri, zvinotozivikanwa
pakupedzesera inenge chinzi zvako zvinoita chero bhuku yavhurwa. Hazvina mhosva kuti vanogara kupi vakauya rini muchechi. Chero bhuku yavhurwa, ingave Genesis, unotoziva kuti makandiwo haagare pasi asina kuti zvinoita gore rino iri iro rino iri. Zvaari kuwanda muri kuti gore rino iri muri kunyatsoreva ripi chairo. Makatanga 2014 muchingoti gore rino iri taane 4 years richingonzi iro rino iri. Richachinja here gore iri? Vasimudza mapepa. Vanhu vedu vari munyika medu havachada kushanda, vaakutenda kuti vakapinda chechi vachaita mari. Vana vari kufa nenzara, vana havachaenda kuchikoro. Munhu waMwari ari kutorera vanhu mari neukopo-kopo. Ndipei mari, Mwari anokukomborerai. Ndo yandakanzi naJesu, taurira vanhu chokwadi kana kuti ndokupiza. Vaudze kuti hakuna vhangeri yakadaro. Ndakataura ndichiti rimwe zuva, ngatingoti rimwe zuva. Rimwe zuva takamira tese pamberi pake murume uyo ari kudzoka. Ari kudzoka. Vana Pauro vakambomuona mune imwe level, kwete akaonekwa achirohwa mbama. Akazokudzwa naMwari akagara kurudyi rwaMwari. Akazoonekwa naana Johani agara pachigaro. Vakati vakomana zvatakaona hazvina kumira mushe. Murume uyo vanhu vakamujairira vakomana. Musi waanodzoka unonzwa Johani achiti achingonzi auya. So nyika yatinogara yakatiza pamberi pake. Benzi yauri kuti profesai papai. Musi waari kudzoka unoishaya kuti yaenda kupi. Ichatiza isina driver. Zviya zvekuti hanzi peturu yangu hamuna, ichaenda isina peturu. Nokuti yakagadzirwa nerabha nemarata, zvese zvinobva muvhu. Ivhu racho ndo raakanzi musi waari kuuya rinotiza pamberi pake nehasha. Ukaverenga 5:10 ne11 dza2 Corinthians unonzwa achiti knowing therefore the terror of the Lord. Ari kudzoka. Ndo zvandati rimwe zuva zodzoka uchaita ungo chatibata so. Maiparidza zvenyu muchifumura vhangeri yenhema, hamuna kunyatsoifumura. Dai ndakanatsotenda. Maiparidza muchizengurira. Dai makanyatsoudza pachena kuti gala ine rabies. Dai takamusiya kudhara tikapinda denga. Zvandiri kuita izvo vanhu vachigumbuka izvi kusaziva hasha dzari kuuya. Mukaziva hasha dzari kuseri kwezuvawo, munoti kana zvichiita kuti muparidze muri pawaya muchitaurira vanhu chokwadi paridzai. Ndahasha dzaari kuuya nadzo. Makanzwa zvichinzi ndewenyasha, dzichapera nyasha idzi. Musi waanonzi adzoka anenge asina nyasha, anenge akatsvukisa maziso. Unonzwa Johani aiti ziso rake murazvo womoto. Zvaa zvakunzi hai Mwari we tinzwirai nyasha. Unongoti kangomuona souti angatinyararei. Yanotanga kuimba unoturovesa mahara shamari ngatingotongwa ichinyararire. Ita muchida kuti takira dzimwe nyaya nyowani panapa. Ndopo unongoshtukadze vaya vaiti vana vamakandiwa mira yapa. Ndopa uchabata gotsi dai wanga uinaro muzivo. Akuramba makandiwa kuti ndichiita baba wani. Ndita baba wani nini? Achakurambirai. Achakurambirai makatarisa so. Ndopa ndakatini. Pastor wako iwewe Jesu achitonga nyika. Jesu akatanga kutonga pastor wako, simukai baba uyai. Pastor wako omira hapa so. Iwe andiri kuti mwana uri mwana wamagaya. Magaya kouya komira hapa so. Kovhakanzi naJesu uyu mubate uyu atitomborera zvokutaura naye. Ari kundisemesa. Uyu manje ibva mangomubata akawanda. Iwe wanga uine wristband yakanzi ndiri mwana wamagaya. Uchabvunza here kuti ko inini munondiona sei? Uchabvunza? Azvita. Unoramba Mwari anogara nokusingaperi kuti ave baba wako iwewe. Woenda kuseri kwemunhu anoshevha.
noti ndiye spiritual father wako. Spiritual father ane shaving machine. But vadikani pane chinhu chandakaona. Ndakaona kuti ukatesta intelligence dzemunhu based on his academic achievements, you will be fooled. The best way to test ability yepfungwa dzemunhu kutsvaga zvaanotenda. Amen. Tine maprofesa, tine madokta vane mbiri yekufunda, but they succumbed to heresy in a way that is appalling, it's surprising, it's breathtaking, unbelievable. How is it that minister akagona kunyepera vanhu vakamuvhotera, anonyepera hona magaya otonashuvira manotsa magaya, so zvinoitika sei? Because vanhu vazhinji vatiri kutongwa nava vakatonga nekuti vakawina maelections avainyepa, kutoreva kuti vakawiniswa nekugona kuita sei, vachigonawo kunyepa kusvika vaMP vozoappointwawo kuita minister wemucabinet, vari kunyeperwa namakanditiwa vachitonyera manodziso, tikapa mano tunoita mari. Kureva kuti hazvina mhosva kuti munhu ane chinzvimbo chipi musociety. Wisdom dzemunhu dzinomezhwa nezvaanotenda. Tine varume vakuru vakuita kunge vane pfungwa dzakadyiwa nembwa, vasina kana pfungwa zvachose, kuti munhu anofamba nechi5 lita chine mvura yakazangana nemavhu uchinzi muteuro, achinzi ndi chief inspector kuzimura. Zvinoitika sei? Madzibaba vasina grade 7 vagona sei kutakurisa inspector chigubhu chine mavhu? Zvagoneka sei? Unoona munavhara yezimura mune chi5 lita chine mvura yakasangana nemavhu. Ndiri kubva kuZambara, aika kudzidza kwese aka dzese dzamakaita neCIS, madzibaba vakuvhiringayo. Upera Jesu maoko. Zvinoitika sei? Funzare vazari pakuti ipakavhirikidzwa honani. Nyika yedu yakaomerwa. Andikonda shava kutomerwa maoko ava. Kudzungera kwakaita vanhu vedu. 18 vanhu vane dzinokakaritsa matema haiwana kana hwana nombera maoko. Ainza ndonda komedi nana kapfupi unoparidza chiiwe. Mparinga cheda 18 vanhu vane dzinokakaritsa, hakuna iwombera traimo mparinga maoko. Hakuna. Poza hana cha Jesu chaari kuuya nacho. Ari kuuya nenyambo dzine mazita ari mubhaibheri mukati. Tinopinda denga here nemabhisho enyu aya amatema. Munoreva kuti Jesu akauya right now yenyu iva magaya ichapindwa nevanhu so vachimarcha into Zion. Jesu achiuya so achiti avaitamba jampraiser kwamagaya vachiita ndindambata. Ndindambata muchechi yaJesu yakadeurirwa ropa, asi kana muri kuinzwa here nhau iyi. Pauro anoti zvichenjererei neboka rese ramakaitwa vatariri nemweya mutsvene. Fudzai kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Varume, murume uyo akadzoka akaona masangano edu aya anoti ndizvo here zvandakafira izvi? Ndo zvaakafira Jesu zvamuri kuita izvi? Ndo zvaakafira? Handisi kutsvaga kuwana vanhu vakawanda vanotiteera vadikani. Ndiri kutsvaga vashoma vakanyorwa mubhuku yeupenyu. Vanoti kana muchinzwa vhangeri inonakidza, endai munonakidzwa. Takanzwa kuti Jesu akaroverwa, takanzwa kuti Jesu akazvidzwa, haizvidzirwa kaleptopu ke200 kamuri kunamatira. Titsvagirewo chimwe chinogara nokusingapere. Tiri kuda vhangeri yezvinhu zvisingaore. Anogadzira laptopu muchamutendeutsa sei? Kana muchiti kuvanhu come and receive your laptop, anoigadzira anadzo ane factory yacho, munomutendeutsa muchiti anovingei. Mastenza amuri kuti receive your stenza, ana Edis Vugari ndo vari kupa vanhu mastenzi maharare. Munomutendeutsa sei Edis Vugari? Nda mastenza amuri kunamatisa vanhu kuti vaside kwamuri vawane. Edi ndiye anawo. Unotosvika pana Edi wokutengesera kamudhara kaikai kane mastenzi asingaiti. Receive your stand. Receive your miracle.
kune munhu ari muavenues ari palife support anobhadhara $3,700 per day, ari kurwara, ane dzimba 5 kuBorodale dzaanogara, dziri 5 kudaro anodzigara dzese, anopota achichinja kwokurara. Tiri kutaura dzaanogara kwete dzinorodywa, anogara dzimba 5 ari 1. Ukasvika payadhi pake, dzimwe unotobvunza kuti iyi inonzi kudii motikari. Pane dzimwe dzinonyorwa mazita aka dzakangoiswa biso. Football here dzakwana, ngatibvunzei varidzi vayo. Munhu akadaro munomutendeutsa sei? Muri kuisa Mercedes Benz paposta. Kune vanhu vanoti Mercedes Benz yakachipa. Ndakasangana nemunhu anodaro, handidhiraivhe Mercedes Benz yakachipa, but kunoko hatizvizive kuti Benz yakachipa, because tine mafani cargo kunoko. Saka ukatozosvika pakutenga Benz unekuwatowo kumberi, but ukanyatsonzwisisa motokari ine interest yemotokari stereki. Kune mota dziri kuita $3.5 million. Hakuna Benz inoita $1 million, hakuna. Saka kunotori nevamwe vanoti hatidhiraivhe Benz yakaita sei, yakachipa. Tenda zvidza ndikadhiraivha Benz. Iwe unokuende kasikoro kanombopushwa kuchu zi sonzara ngati mbokova peturu mukati kane kaine chigubhu kumberi so hakusisina peturu inotorwa kutengi. Tengi racho riri muinjini imo mune chi5 liter, ndo inenge yakakavwa namadzibaba vachiitenderera so ichinzi iri kuyereswa vachityora muzura so. Munhu akadaro ari padeathbed ane a fleet of good cars, munomutendeutsa muchiti zvese zvamuri kuporomisa anazvo, but ari kurwara, and ari kunyatsoziva kuti pamubhedha pano handichamuka ndichidzoka kumba, pade kumberi manje kuri kuda kuita sei, kwakuendwa ikoko manje. maRolls Royce haashande, maPhantom haashande, maPorsche haashande, maMaserati haashande. Kunobvunzwa passport inonzi the doctrine of Jesus Christ. Ndo yatingadai tichiparidzira vanhu iyoyo. Langani vanhu vafa. Kune mumwe akandibvunza akati, paridzai Jesu, musataure kurasika kwevanhu. Ndikati tichiparidza Jesu sei? Nekuti Jesu wacho uri kutaura ndiye akatituma kuti kana muchiparidza udzai vanhu kuti vhangeri yakaita sei, yakatsauka. Vanhu vafa izvezvi vachipinda kwaMwazha. Katiti Mwazha azodiscover the true gospel, achavaita sei? Last year makandiwaiti iye ndaane revelation yekuti bhaibheri rese rinotaura nezvaKristu. Zvaakanzwa kwatiri tichiparidza vana fesi pana, akazvinzwa izvo makandiwa. Enda unocheka pese paunoda kutsvagara paintaneti kana mabhuku, haumbofa wakazvinzwa zvandiri kutaura izvo. Tisu takatanga kuzvitaura pano kuti the whole Bible speaks about Jesus. Imaitoitana the Lord is my shepherd, muchida kutongova masausage kuna Mwari anondivatisa pasi pemafuro manyoro, maida kutofura pegodi nevhesi iyo. Isu tisi takatozoti ayewa ndedza Jesu vhesi dzamuri kubikisa sausage nadzo. Dai iri sausage kwayo bheta yekuMontana, isausage iyoyo. Inzwai vadikani. Saka makandiwa ari kuti akazodiscover kuti bhaibheri rinoda revelation, uye kuti rakanyorwa kuti riparidze nezvaJesu. Akazvitaura around July August 2017. Ubvunzo wangu ndiwo kuti ko vakafa vachipinda UFI asati ane chizaruko vachaitwa sei? Ungafara here dai uri unozotsvagwa uchimuka wotaurwa newe kuti wachererwa wane 10 years. Magaya ozoti right vadikani, zvese zvokuti come out zvezve tatakarasika. Tauda kunyatsoparidza shoko rechokwadi. Iwe wachuru
ukazvinzwa dai uri unotsvagwa uchiwanikwa, handiti unoona ukamurova ukamura wobva wafa zvako futi. Ndangofika kuzokura ndobva ndakafa zvangu kudhara, but maitiro awo wanga uchiita hasi right. Akura ndobva ndafa futi. Kureva kuti unosara uchiwana chokwadi isu tafa. Saka tichatongwa nevhangeri ipi zvatakafa tisina kunzwa chokwadi, iwe uchitaura zvawaifunga. Saka ndinokuparidzira ndine pfungwa yekuti musi wandinonzi wafa iwewe, handina hana inorova kuti zvino zvaafa nenhema dzandaiparidza kumberi kwake kwakamira sei. Ndoda kuti ndive ne clear conscience nemunhu wese wandinoparidzira. Pauro anoti maoko angu haana ropa remunhu, nekuti ndakakuparidzirai all the counsel of God. Zvino varume vana havana basa nekumberi kuri kuendwa. Idea yavo ndeyemari. Ezvimakandiwaka pamai Mnangagwa 300,000 yekuti vatange orphanage. Mari akatorera vanhu achitanda kupusha basa raMwari yakuZANU-PF. Mari yechechi yakaenda kuZANU-PF. Makambozvinzwa izvozvo kuti chechi inoburitsa mari inofanira kupusha vhangeri yakuenda kunyika futi. Akazi kekutanga aipa mai Mugabe mari nerweseri, indozviziva iyi. Kutora chokwadi futi, kana akandibvunza ndogona kuzvipruvha futi. Achida kuti mhosva dzake dzevanhu vari kubira mari dzitsikwe-tsikwe. Zvari kudiwa kukoti naJustice Mahlaba nemari yaMashangwa yaakaba. Pachinzvimbo chekuti pamari iri kudiwa naMashangwa ape 300,000 kuna Mashangwa wakabira, akachuza kupani amai Mnangagwa. Mashangwa ari kuti mari dzezvegumi dzandaikupa ndakudzida, iwewe uri gava una kubva kuna Mwari, wanga uri tsotsi ndandisingazvizivi, ndakuzviziva, ndidzosere mari. Ari kuita kukoti nekuramba kupa Mashangwa mari yake, asi ane mari yekupa amai Mnangagwa. Mari yakambonzi ndeyaMwari iya, ndo ichaprinta ma-t-shirts akanzi pamberi neZANU-PF. Mari yaMwari iri kuendeswa kurally, nekuti vakomana ava zvavari mbavha, they want to patronize the politicians so that when they cross the path of the law they will be shielded from the arm of the law by politicians. It's a sponsored corrupt system. Ipapapa atiboita 2 months magaya achaendesawo. Ndauya une imwe ndakanzwa kuti muda mari, ndine mhaka dzangu, pane tusikana tusina musoro toda kundiendesa kukoti. Nai zvenyu mama, torai mari mutaure nemajustice, siyanai namagaya, a man of God. Hakuna kana sendi rinofanira kubuda muchechi richienda kunyika. Ndokunge iri chechi yaJesu chaiyo chaiyo. Mune marovha muUFI vaigona kugovanisa 2000 vanhu vanouya kuchechi kwake, vanhu vanoisa mari muoffering box, nekuti shoko rinoti pakanga pasina aiti chaainacho ndechake. Vazhinji vakanotengesa munda, vakauya nemutengo wezvakatengeswa vakaisa patsoka dzevaApostora, mumwe nemumwe akagoverwa nekuda kwekushaya kwake. Indaipa 432 dzamabasa. Kureva kuti chechi yaifanira kuti ikawana mari yochengeta vanhu vechechi, ndo vacho vari kunzi ndo vakaponeswa, ndo vaMwari. Munosiya rovha riri muchechi muchinopa vanhu vari kutobira zvavo futi hurumende more money. Hamuna here marovha muUFI, hamuna here marovha muPhD, hamuna here chirikadzi dziri kutsvaga yestart kana yekutengesa pamusika zvayo. Munoendesa mari kuzifa muine vanhu vasiri kushanda muchechi. Chakamboitika kupiko, ngatibvunzei kaBhaibheri tinzwe kuti rinoti kudii. Kana chechi ikawana mari inofanira kuitiswei? 432 dzamabasa.
zvino vazhinji vose vaitenda vaive nemwoyo mumwe, vaiva nomwoyo mumwe nomweya mumwe. Kwakanga kusina mumwe waiti chimwe chaaiva nacho ndechake. zvino magaya ari kuti mari yese ndeyangu, pati bhaibheri ati kwakanga kusina munhu aiti chaainacho ndechake, asi zvinhu zvose vakati ndezvavose. Yes. Vapostora vaipupurira kumuka kwaJesu nesimba guru. Nyasha guru dzikavapo. Nyasha huru dzikavapo pamusoro pavo vose. Nokuti pakanga pasina waishayiwa pakati pavo. Hapana aishayiwa pakati pavo. Nokuti vose vaiva neminda kana dzimba. Vese vaiva neminda kana dzimba. Vakazvitengesa. Vakatengesa. Vakauya nomutengo wezvakatengeswa. Vakaisa kupi. Vakazvisa pamberi pavapostora. Vanapita vakabata mari dzanga dzatengeswa mapurazi nedzimba. Tikatakaona Peter neprivate jet. Kuti handina mota yandinovhunduka. Peter akaita sei? Mumwe nomumwe akagoverwa paakashayiwa napo. Munhu wese akanzi itai line up. Tinzwe kuti mune manidzi api. Munhu wese akagoverwa nepaaishayiwa napo. Zvino magaya namakandiwa dzinenge tswanda dzinongoramba dzichitutirwa mari. Hapana ere kudzoka kuchechi. Otoona vanhu vamakandiwa vachidada kuti wadi muprofita ane mari. Mari yavo vari kubirwa. Ndaverenga rimwe bhuku raChinyowa Chemba achiti Africans they celebrate their antagonists, their oppressors. Africa inokudza vadzvanyiriri vayo. Saka iti kwave nevamwe vashandi vaviri vepamapurazi maviri akasiyana vakaenda kubhawa vakazorovana vachiroverana nhau yekuti mumwe aiti wangu murungu ane mari kupfuura wako. Vakarovana. Wangu ndiye ane mari, wangu ane mari, dakuratidza kuti wangu ane mari. Apa vari kushandiswa mahara, havasi kubhadharwa, vari kutodada dari kuvanyima mari. Ini baba wangu murungu ane mari kureza kuti apa itoto kutsika imukaita nharo. Aika. Ndo zvakaita Africa. Vanhu vangadai vachitogadzira maplakadhi woti kuna makadhi wadzora mari. Vari kuisa maoko muhomwe vachiti murume aita mari. Vari kucelebrate mbavha yavo. Pakanga pasina aishayiwa pakati pavo. Nhau yatangwa ichinzi vazhinji vevaitenda. Kureva kuti mari yakauya muchechi yakagoverwa pakati pevaita sei? Vasingatende vakanzi piwai kwamunoswera ikoko. Kuno kuti tinopawo vanotenda. Nyika ngaifidhe vayo, chechi yochengeta vayo. Pati munhu waMwari ari kuda kubuda munewspaper nepaZTV. Saka anosiya chirikadzi dziri muchechi make. Oendesa mari kuzifa. Vanhu voti magaya nerudo. Mawarriors anga stranded. Hallelujah. Amen. Saka ndozvo zvatinoona nazvo kuti hapana church up. This is a franchise. It's a public fraud company. It's a private fraud company trading as a church of Jesus Christ. Because it's enriching an individual and everybody else is derelicted. Everybody else is left outside. It's about the prophet, his wife, and his children. Yes. Yes, nezvi bhora unoti hazvichaita akutengesa chi? Akutengesa football team. Amiro tinotengwa nani? All right. Saka kutokuparidzirai kuda kuti muroyo Norway ufunge zvakanaka. Kune munhu asaende kunoona vabereki vake nekuda kwechechi yaakajoina. Haana mari. Paanongobata mari kureva kwadzi kuda kuzidwa. Pane more grace dzauya. Pane blessing yerwendo rwunobabada kutaurirai. Mukairuza hapana chamagona. Oona kuti pachinzvimbo chekuti ndinoona baba ndingaruze blessing. Blessing yacho inotengeswa. Utanga wasida ubva waiwana. Dai Mwari anga akaoma kudaro moyo achiti kana asina chaakutorera haana chaanokupa. Munhu yauinayo yakauya sei kwei? Wakaisidhira here zibuno rauinare? Dai uine diki bheta.
une zibuno rakadaro wakasida iwewe. Mwari akakupa sei muno kana asingade kupa vanhu chinhu kana asina chapiwa? Nezuro manheru ndakarwadziwa zvikuru. Tine imwe kapo iri kuAustralia uku yakanzwa shoko paSoundCloud ikatendeuka. Zvikanzi takasidha $44,000 tichinzi toda kuvaka Ezekiel Guti University. Hanzi takazviita muna 2014. Gore rese tainzi idya nemuriwo, musatenge nyama, mutsvage nyasha kuna Mwari. Saka vana kubhadhara maschool fees evana 3 vanga vari kuprivate schools, mari yacho yese yakaenda kuna Guti. Saka taamuna 2018 vaiti tichiri kubhadharana nhasi chikwereti kuchikoro. Mari yacho yataifanira kubhadharisa chikoro takasida kuna Guti achida kuvaka university. Vana Peter vapuwa mari yakanga yatengeswa dzimba neminda, havana kufunga kuvaka chikoro, vakagovera vaishayiwa vanga vari vanotenda. Vakazvikuvaka zvikuru regai zviitwe nenyika. Isu tunoita zvemweya. Uyu ari kuuya kuzonzwa shoko raMwari haana pekugara. Zvinozvidzisa Kristu kuti aramba achingokumbira kuna landlord. Iye achiuya kuzonzwa shoko raMwari achiroja kumba kweasingatende, achinzi kuchechi kwako kwaunongoti kuchechi ndipe renti yangu. Vana Peter vakati baba, chitorai mari motenga stand iyi, motanga ka business, pamunoona profit motanga kuvaka kustand kwenyu. Choti murambe muchiroja azviite kuti Jesu akudzwe arege kuzvidzwa. Ndozvoitwa pachechi yekutanga mufunge, vhesi dzacho tadziverenga. Kwete zviri kuitwa mazuva ano izvi. Choti munhu waMwari anonzi aine imba kuSenditon, mapasta ake chaiwo chaiwo achiroja. What kind of a spirit is that? Hande yekudemo. Saka Elisha akazosara aine double portion yemweya waElijah, ndoyo aiopareta nayo. Saka aiparidza kufamba kwamweya mutsvene muNew Testament. Chii chakaitika pachapter 6 ya 2 Kings kubva pavhesi 1. Zvino vanakomana vavaprofita vakati kuna Elisha, vanakomana vevaprofita. But imbomira munhu waMwari, ndaitaura nemwe mudikani achiti iye aida kutenga stand kuBorodale, aive neshungu yekugara kupi. Saka ari kuti iye munhu waMwari ndakanzwa makandiwa achiti ane anointing yekuti ndiwane mari yekuita sei, yekuvaka yekutenga stand kuBorodale. Saka aive nekabusiness kake kashopu kake mutauni munomu, achipota achisida achipota achisida achipota achisida. Saka kuti ndakazoona kuti hai 5 years ndichiendesa 3-4,000 pamwe after 2 weeks pamwe after mwedzi, because makandiwanza akanga azoti masidhiro ako anodetermina kuti mari ichauya kubva kuna Mwari. Yakati munongouya nemari pakupera kwemwedzi bedzi, pane vamwe vanondipa pawiki. Saka ivavo vane nhafu ende muchaona mari dzavachaita. Saka iye akati regai ndiitewo nhafu yekukomborerwa. Anga akuzidha pasvondo nepa2 weeks. 4 years dzakwana ndopaari kuti ndakazoti ini makomborero acho handisi kuaona, handichada. Saka aiti ndakanzwa shoko renyu ndiri kutenda Mwari. Ini ndikati saka ungatipe here an average yawaimupa pamwedzi makandiwa. Zvikanzi tingangoti 5,000 per month for the past 4 years. Gore rine 12 months. 12 times 5, 60,000 times 4, 240,000. Saka ndakabata penera. Saka stand yamaida kuBorodale yaiita mari. Zvikanzi around kuma 50-60 thereabout. Kachitarisa wona mari yawakapa mano wakazotenga, handina. Mari yawakapa makandiwa yaitenga 4 mastands kuBorodale. Kureva kuti waigona kutenga maviri ukavaka ukapedza, but wakanzi iwewe haukwanise, unofanira kusida. Kwakutozokalkuleta yakasida, kwakuona kuti yaitopfuura yaaitsvaga yacho.
Anda ndakatozozviona ndikatozvikwara ndikati unononoka. Kungwara kwacho unoita sei? Unononoka. Mari dzamuri kusidhira idzi munadzo. Iyo mari yauri kusidha ukatotanga kuenda kucooperative unotenga state gore rino. But mana anokuudza kuti hauna mari. Sidha kadiki diki kapo. Mwari okupa yakawanda. Saka ndosaka ndiri kuti intelligence kana wisdom dzinomezhwa nekuti unotenda chii. Munhu akadaro hazvina mhosva kuti akadzidza kusvikira papi akadzungaira. Nekuti conman wacho haana brain, ari kungokutwista muchana. Zvafanana nemusikana anofamba achiti mukomana wangu ane utsinya akandimitisa. Kunyepa. Hakuna munhu anomboitirwa utsinye wokumitiswa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Udzara pasaidi pako kuti hanzi hakuna utsinye wokumitiswa. Kumitiswa kupiwa nhumbu usina kuroorwa. Asi hapana anopiwa nhumbu asina kubvuma kurara neanomupa nhumbu yacho. Ende hapana asingazive kuti munhu asaite nhumbu anoda kuita sei kana achirara nemunhu munhu. Zvese izvozvo vanhu vanozviziva. Kunze kwaanenge abhinywa, uyo anoenda kumapurisa, amubhinya obatwa. Ende mimba iyoyo anogona kunzi toibvisa nehurumende nekuti wakafoswa nemunhu wanga usina kukama naye. Kwete iwo wakabhukirwa lodge naFranco, katengerwa pizza nejolly juice. Wotonyatsopinda mulodge woona kuti uyu mubhedha hamuna cheya muno. Wozobuda imomo uchiti ndakamitiswa. Maida kuitwa munamato here mulodge umu. Wazvoona kuti hakuna chinonzi kumitiswa. Vakadzi vakajaira kuplaya victim. Vapedza kuplaya victim unonzwa vakuti futi we are equal. Kuika mamuti makamitiswa manje manje. Ta equal papi makambomitisa here varume rimwe gore. Kana tiri equal imbotimitisa ituone. Atisi equal kupenga. Vakadzi they are weaker vessels. Saka nokamitiswa uri panapa kubva nhasi rega kufamba uchiti ndakamitiswa. Enda unoti ndakatora nhumbu. Hauna kumitiswa. Wakanyatsoipiwa uchinyatsoziva inobata manje manje nhumbu. Hakuna munhu anomitiswa panyika panapa. Saka nokamitiswa handikudzwire dzidzi. Itotaura kuti wakadzungaira. Wakangoitwawo zviri kuitwa kuti nana makandiwe izvi. Wakavhevhetedzwa. Musazvinoitwa huku. Huku pane imwe inenge ichiramba kukandira zvo. Saka vanoziva kuti ikaramba ichikukandira pese pese mazaya acho anodyiwa nevanhu kana nembo. Kuti tigare patagadzira kuti tikandirira toda kuisa dzungu mairi. Saka vanoirevha so. Kana yane dzungu yobva yagadzikwa. Panopera dzungu inenge isaziva kuti chii chaakuitika. Ndikokandirira ipapa amene zvaitika nazvakare. Saka ndozvamuri kuitwa nana Magaya. Anenge akabata maiki so achitaura kuti unofanira kuita mari dzako, haufanira kuramba uri rompe, madzibaba ako akakudeketerera, ini ndine simba rekudzinga madhimoni ese edzinza, bata mari dzako, bata hombe, rera wanda dzungu rere. Unongoburitsa wokanda muoffering box. Warevwa. Unozoti wakumba kuti but mari iya. Ndikadai ndamupa here mari iya. Mchinda akangwarisawo. Ndozvamuri kuitwa. Kutanga marohwa nedzungu. Zvokaenda namakandiwo ukada kuti andipe mari yangu. Unosvika kuine vanhu vachiti tanga wabhuka. Haumaoni usina kubhuka. Apo da kumutaka kudzosere chii? Uona kuti ukabhuka ka utorawa futi iwe. Saka unozodara kudzokera kubhari. Kuti bhadhare imwe 400 futi. Zvekubhuka bodo. Saka unozongosiyana naye.
saka zvisiri verenga itinzwe chapter 6. Zvino vanakomana vevaprofita vakati kuna Elisha, tarira zvino apa patigere pamberi penyu pakamanikana hapatiringani. Patiri kugara padiki tida kuti tiextend college vava vari pacollege vapfana titendere henyu tiende kwaJorodhani, mumwe nomumwe atore dandapo tizvivakirepo patingagara. uri kuona here kuti Jorodhani rine nyaya naElisha? uri kuzviona? tati isusu Elisha achioparata Elijah aenda unoparidza ministry yaHoly Spirit, Kristu adzokera kudenga, handiti? Saka Elisha wakasvika pacollege paive nevana vevaprofita. Yanga yakavakwa zvisirina mwari mukati college, haina vhesi, yakavakwa noda kukurasika kwaJerobhoamu mwana waNebhati. Haleluya. Zvikanza Elisha, dambudziko rataita panapa nderekuti patiri kugara padiki toda kuextenda nzvimbo yatiri kugara, titendere tiende kurwizi Jorodhani, tinotema mapango tiye kuzoextenda patiri kuita sei? Patiri kugara, kureva kuti vava vasina kugona kuenda. Elisha asati asvika, bhozi ndiye akasvika. Elisha havana kutsvaga Elisha. Saka mubvunzo wangu kwauri wanga uri wekuti uri kuona here kuti college yoda kuextendwa iyi inotsanangura Old Testament order, nekuti Jesu asati akwira kudenga akanzi akaberekwa pasi pemurayiro kuti adzikinure vakanga vari mumurayiro. Saka kutorwa kwaElijah, kupera kwemurayiro nekukwira kwaJesu kudzokera kudenga. Elisha achitanga kufamba mumaguta achiparidza ravhangeri raKristu riri kuparidzwa naMweya Mutsvene ari muvana vaKristu vakatenda vhangeri. Vakanzi muchagamuchira simba kana mweya wauya pamusoro penyu, ipapo muchawa zvapupu zvangu paJerusarema, paJudhea nepaSamaria kusvikira kumugumo wenyika. Chiteerera unzwe, Elijah akatombofamba mumaguta ese achiparidza vari vese naElisha. Vana ava havana kutaura nhau yekuti tinoda kuextenda nzvimbo yatigere. Kureva kuti kuuya kwaJesu nekukwira kwake kudzokera kudenga nekuburuka kwaMweya Mutsvene ndo kwaizopa vanhu kuti vanzwisise kuti sungano yemurayiro haikwanise kuponesa vanhu, inofanira kutambanudzwa irege kungodhimanda vaJudha bedzi kuti vanamate, kugadzirwe sungano ine mapango manyowani inenge ichinzi New Sungano, New Testament, inenge ichiti kune vaJudha navahedheni. Saka pari kunzi toda kunotema mamwe mapango kutoreva kuti iripo yakuita sei zvayo, yakupazwa kuvakwa umwe musasa wakakura kupfuura wanga uripo. Saka request iri kutaurwa nevana ava kuna Elisha, iri request iri kutaurwa kuna Mweya Mutsvene, dudzira shoko raMwari kuti vhangeri yeNew Testament inyatsoonekwa maparameters ayo, inobva apa ichienda apa, ichibva apa ichienda apa, kuti vanhu vese vagokwana, vaJudha vari paAntioki nevahedheni vari paDhebhe, vaJudha vari paRoma nevahedheni vari paTesalonika vapinde muNew Testament vagokwana. But Elisha kana akasasvika, vakomana ava vateme mapango, they need authority from Elisha. Sekunge Jordan River, it belongs to Elisha. Kuwaiko kumbira seiko kuna Elisha kunotema mapango kurwizi Jorodhani. Elisha ni mataito deeds here Jordan River. Nyamba Jordan River tatino paridza muchinjikwa, nekuti pamuchinjikwa ndo pakaguma zvitadzo zvavanhu, ndo zvakare pakaguma murayiro, kureva kuti pavari kuenda kurwizi Jordan vari kuenda kunodudzira vhangeri riri mubhaibheri, ichifanira kutaura muchinjikwa, ichifanira kunongedzera Jesu, ndo kunobatwa mapango, ndo kunobatwa zvizaruko, ndo kunobuda dzidziso inovamba New Testament, inoita kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti kune vasanangurwa vanofanira kukwana muNew Testament.
Saka vakauya nerequest kuna Elisha, titendere tinotema mapango kurwizi Jorodhani. Verengai zvakare vhesi 1 muchidzika nayo. Zvino vanakomana vevaprofita vakati kuna Elisha, tarirai zvino apa patigere pamberi penyu pakamanikana, hapatiringani. Murayiro wakatimanikidza, tiri pasi pejoko rehuranda. Titendere henyu tiende kwaJorodhani, mumwe nomumwe atore dandapo tizivakirepo patingagara. Yes. Iye akapindura akati, endai henyu. Endai henyu kurwizi Jorodhani munotema mapango amuri kuda kuti muteme. Vari kukumbira sei kuna Elisha sekunge ndiye muridzi wemapango ari kuJorodhani? Vanokumbira sei kuna Elisha sekunge ndiye akavaisa pavanogara? Vakomana vakaenda pavanogara vega, asi vakuti kuna Elisha, titendere. Kureva kuti Mwari aida kuti iwe neni kana tasangana netsamba yakadai tione kuti hakuna anogona kuenda kurwizi Jorodhani kunotema mapango akanobudirira kana asina kutenderwa naElisha. Hakuna anogona kupinda muBhaibheri akagona kubudirira kuwana vhangeri asina kuzarurirwa naMweya Mutsvene. Elisha represents function yaMweya Mutsvene muNew Testament kuJorodhani kumuchinjikwa. Saka kudzokera kuvhangeri yemuchinjikwa tiwane mapango, mapillars edhokutirini raKristu, tigoona kuti vanhu vanoponeswa sei, kuti tigere mumurayiro nzvimbo yatinogara yakamanikidzika. Elisha akati, aiwa, kana makumbira kudai endai henyu. Chii chakazoitika? Zvino mumwe akati, tinokumbira kuti imi mutende kuendawo navaranda venyu. Zvikanzi kuenda bedzi tega imi muchisara zvikatinetsa, tinoda kuti tiende nemi. Iko kurwizi Jorodhani kwacho handei tese vaElisha, kureva kuti vaigona kutoenda. Elisha akasara, pati pakazoita mumwanzi mumwe akati handei tese. Yes. Akapindura akati, ndichaenda. Zvikanzi kana makumbira kuti tifambe tese, imi ndii muda kuwana pekugara, ini pekugara ndinapo, handei. Naizvozvo akaenda navo. Vakati vasvika kwaJorodhani, ndokuenda kumagwaro, ndokunotanga kuona kuti tinoda kudzidza muchinjikwa kubva muBhaibheri. Vakatema matanda, ndokutanga kutema matanda. Elisha akatarisa zvizaruko zvichibuda, because kana wazopinda muBhaibheri uina Mweya Mutsvene manje matanda anotemeka. Kureva kuti kana vanhu vakuda kudzidza Kristu, they need the help of the Holy Spirit. Ndo yakanzi nemuranda wakandasa, ndingagonzwisisa sei magwaro kana pasina munhu anondidudzira? How can I understand except a man guide me? Saka Mweya Mutsvene anofanira kududzira kana uchiverenga ugowana kunzwisisa. Yes. Asi mumwe wakati achitema danda, ndopakazonzi mumwe ndokutanga kutema danda munyasi merwizi, chese ndokuwira mumvura. twisai pakanzi chese kani muise demo. Asi mumwe wakati achitema danda, vana vakaita sei naiwe diwe? Vakanyora Bhaibheri reshona, kokungoti demo pachena, rechirungu rinoti ex-head. Kanzirisai. Asi mumwe wakati achitema danda, demo ndokuwira mumvura. Ndokubva musoro wedemo chacho chinotema chinenge chiri mumupini chachi shawira mumvura. Yes. Akadanidzira achiti, apa ndo paakati pachada kutaura zvakanaka, pakuda kudeedzera. Haiwa tenzi wangu, Alas master, nokuti rakanga rakumbirwa. demo rikasadzoka iri tapinda traburu nderekukwereta. Munhu waMwari akati, rawire piko. Vanhu vakanga vari kupi kwavo? Vanga vari kupi? Kurwizi Jorodhani handiti? Tati rwizi Jorodhani runoparidza chii? Muchinjikwa handiti?
Saka taura itinzwa. Akamuratidza parakanga rawira. Zvikanzi demo razowira mumvura. Dambudziko redu manje nderekuti harisi redu, tarikwereta. Zvekuti rikatsakatika mumvura marapinda umu, hakumiri zvakanaka. Imi kutouya kwamaita uku magona ndo pamunodiwa kana rarasika kudai. Pati paya mamangoti tiende tese, hamuna kutaura kuti rikawira ndichakubatsirai. Zvikanzi kutovepo kwenyu zvaringana. Demo iri rakweretwa. Yes. Elisha akatema rutanda. Zvikanzi ndiratidzei parawira napo. Zvikanzi apa ndo parawirira mumvura. Elisha ndokutema kamuti akarukandirako ndokukanda pawira demo kudaiso chimusoro chedemo. Elisha akakanda pamusoro pemvura kamuti pawira nedemo. Zvikanzi apa kana muti mati ndo parawirira, tokanda kamuti kakaka. Akapapamadza dare tokubva simbi yedemo yadzoka kubva mvura tokuti yangarara pamusoro pemvura. Akati chiritora hako. Zvikanzi kontinyai nebasa. Iye akatambanudza ruoko rwake akaritora. Zvino mambo weSiriya aiwasiyana inayo yatopera kuna kunobva ichaenda. Saka paya patei tichiti vhangeri rinotaura zvaKristu, vhangeri rinotaura nezvaKristu, teichida kuti tikasangana nemagwaro akadai tizokuratidza kuti mbatatisi dziya dzamuri kurisivha kushiraini kwamunoenda adzibude manje kana kwabuda mavhesi akadai. Saka uchinoti kwese kwamunoenda haiparidzwe vhesi. Ivhesi yakakomba because demo rarisiri ravo. Saka ukanzi receive your miracle yatoo yako iri demo rarisiri ravo. Haisi restoration yemarriage, nda marriage kana wakatomborambwa ndeyako wakatombororwa, iri nderekukwereta iri. Saka dambudziko ravo rarisiri rekurasika kwedemo ranga riri rekuti tiratidzei pararasikira. Zvikanzi apa zvikanzi yaraita inetse inoda kamuti. Elisha ndokutema kamuti ndokukanda ipapo tokudzoka rega pamusoro pemvura so yangarara. Zvikanzi torai muteme. Hatisuda noizi futi nenyaya yedemo ino. Koyo vaigonotema matata seiko nedemo rekukwereta. Vana vevaprofita here vanoshewa nedemo rese. Mukutaura kuti kudii kweyo? Ko zvazvinonzi Mwari anokomborera. Akadii kukomborera vana vevaprofita. Demo rese vakarishayiwa nei? Zvanzi mwana wemuprofita tete apa mwaibva kumhuri inoshayiwa zvinovanga vari vana. Kureva kuti nemhuri dzavo dzese dzakatadza kuitana mati coin vatenge demo. Zvino zvavaishayiwa demo kana paizodiwa zvipikiri vaizviwanepi? Kana paizodiwa marata aizowanikwepi? Kana paizodiwa samende yaizobvepi? Kana muchishayiwa nedemo rese ndapa kuvaka vadikani demo ndo instrument ingatonzi yakachipa kupfuura mamwe ese. Kwero demo ravo iri zvaranga richizonzi rakadonha rarisina kunyatsobata zvakanaka pamupini. Vakadii vakaisawo zvimwe zvimapuranga mukati maraya richisheka umo vachinyatsozoti rikadonha sinzi riri kukumbira ringatinetsi. Ko kana vakanga vachiziva parakanga rawira riri vakadii kungotuhina vopinda muzasi vonobata. Ko Elisha akatyorerei kamuti akadii kungoti in the name of God raJesu rarisati ravapa. Kwiro zvarakazengera yangarara pamusoro pemvura rakagona sei kuyangarara iro rakabhera nyura? Kunyura kakuti rinorema pamusoro pemvura rakayangarara sei? Kwaiva vanokwereta demo pavakati kuna Elisha handei tese vakadii kubva vamuti hatina demo pamwaivapowo mari vakatenga demo. Kwaiva vasina demo kuvaka musha vanokudirei kana nedemo rese vasina? Unoti hauna demo oda kuvaka musha usina demo? Mibvunzo kai vadikani? Iyo mibvunzo ndo inozotambanudza vhangeri
robva rajeka. Demo rakakweretwa nevana vevaprofita kureva kuti demo risiri ravo. It belonged to some other people, but vakanga varipiwa kuti vaende kunotema musasa wavo wanga usingakwane wopazwa kovagwa munyowani. Kureva kuti dzimwe nguva chaigona kuvashayisa demo hausiri urombo. Vava vagara vasingafanire kunge vaine musasa wakakura kusvikira Elisha auya. Alright. Kureva kuti Elisha akatozoudzwa zvekukweretwa kwedemo ratonyura kudhara. Ndobva yakuda kunofanana nepamuchato wekani. Inonzi Jesu akatozoudzwa udzi waini yapera, iye asina kumboiedza kuinzwa, yakapera asati ambotestawo. Ndokunofanana nedemo riri kutorwa zvekukweretwa iro ratonyura. Vakomana, kumusoro wedemo uyu wanyurawo mumvura sei? Kwavadii kuchitemawo kure nerwizi kwekuti rikadonha rire richionekwa parawira. Mubva matema munyasi merwizi, imi muchiziva futi kuti harina kunyatsobata uye kuti makakwereta. Hapana here kume kune mapango kudhuze nerwizi pane kuti mubva maenda munyasi chaimo merwizi kunotema mapango. Kwavanovaka zvavanonzi vanovaka nezvidhina nematombo, kwaimasire ezvidhina nematombo mukada mapango. Alright. Galatians chapter 4 verse 4. Toda kuona kukweretwa kwedemo. Kana tadaro yatopera, totoivhiya, toisasika. Galatia chapter 4 verse 4. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, inguva yakazozara, Mwari akatuma mwanakomana wake. Tokubva Mwari ati kuzara kwenguva ndaakuchituma mwanakomana wakaberekwa nomukadzi. Tokubva hanzi ngaaberekwe nemukadzi. Saka ipapa ndo pandinoda kuti rikorektwe Bhaibheri rishona zvakare, nekuti harina kuzviburitsa semanyorerwo azvakaitwa. Rechiri kunoti God sent forth his son, made of a woman, made under the law. Kureva kuti reshona ringadai rakati Mwari wakatuma mwanakomana wake akagadzirwa nemukadzi, akagadzirwa pasi pemurayiro. Kureva kuti Jesu waisataurwa zvekuberekwa kwake pane chaigadzirwa chaizenge charehwa pa10 dzavaGalatia dzavaHebheru kubva pavhesi 5. Chinzi chibayiro nechipo makazviramba, asi makandigadzirira muviri. Nyamba nhau iri kunzi nguva yakati yazara kwazvo yakabve yataurwa naMwari kuna Abrahama pa18:10 dzaGenesis, achitaura pamusoro paIsaka. Unoti Sara mukadzi wako aripi? Abrahama anoti tarirai Sara ari mutende. Ishoti ndichadzoka gore rinouya nenguva dzino maringe nenguva dzeupenyu. Sara mukadzi wako uchava nemwana. Ukaitevera pa4 pa2 Kings chapter 4 unonzwa Elisha achibvunza kuna Gehazi, zvino mukadzi uyu zvaaramba kurevererwa kuna mambo zvino tichadii? Chii chimwe chisipo pamba pemukadzi weShunemi? Gehazi akati hapana mwana pano. Zvikanzi mudeedzei? Mukadzi weShunemi ndokunomira padhoo remba maigara Elisha. Zvikanzi ndasvika ndiri panze. Zvikanzi naElisha mutaurire Gehazi kuti gore rinouya nenguva dzino maringe nenguva dzeupenyu achaita mwana mukomana. Kwaita mwana mukomana achida nguva dzeupenyu. Kwaidzo nguva dzeupenyu nguva dzipi? 9 o'clock here kana 10 o'clock, January here kana March kana November. Nyamba pa 14:6 dzaJohani anoti ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Kureva kuti pari kudzi nguva dzeupenyu, pari kudzi nguva dzaKristu. Kristu ndiye upenyu. Saka painzi ndichadzoka maringe nenguva dzeupenyu pachaberekwa mwana mukomana. Haasi Isaka kana mwana womukadzi weShunemi, ndiKristu airehwa. Iri kunzwika vhangeri. But azvarwa kudaro aifanira kuponesa vanhu achishandisa New Testament. Ndiyo sungano yakadeurira ropa
Hebrews 9:16 inoti zvino kana pachiitwa sungano panofanira kuve nerufu rwaanoita, nekuti sungano haina simba kana wakaita achiri mupenyu. Kureva kuti New Testament inowaniswa simba nerufu rwaJesu. Hatigoni kutaura zveNew Testament kana Jesu asina kufa. Saka zvaairarama ari munyama aive kupi? Aive kuOld Testament. Nekuti Testament inowaniswa simba nerufu rwatesteta wayo. Kureva kuti Jesu akazvarwa muOld Testament, akamutsa Lazaro muOld Testament, akarapa mukadzi aibuda ropa muOld Testament, akachinja mvura kuita waini muOld Testament, akachinja zvingwa zvikawanda muOld Testament, akasvinudza Bhatimiyu muOld Testament. Ndobva azonoenda paKalvari, ndokubva afa, ndokubva yatanga New Testament. Ndosaka paMatthew 16:18, and I also say unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Haana kuti upon this rock I have built my church. Akati I will build my church. Kureva kuti yakanga isati yavakwa, chaitove chirongwa chekuti ndinoda kuvaka kereke yangu. 7:37 dzaJohani dzinoti nezuva guru remutambo akadanidzira akati, kana paina ane nyota ngaauye kwandiri anwe. Sezvakanyorwa nerugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichavhaira mukati make sechitubu chinoendesa kuupenyu usingaperi. Johani achidudzira nhau iyoyo anoti mvura dzaaireva ndedzamweya mutsvene wakanga usati wapiwa kune vanotenda, nekuti Jesu akanga asati akudzwa. Kureva kuti paari kuti ini ndiri mupenyu imi muchazova vapenyu. Pa14:16 kusvika ku19 dzaJohani aitaura kuti hamusi vapenyu nekuti hamuna mweya mutsvene, hamuna mweya mutsvene, nekuti handisati ndakudzwa, handisati ndakudzwa, nekuti handisati ndamuka kuvakafa, handisati ndamuka, nekuti handisati ndafa, handisati ndafa, nekuti handisati ndabatwa, handisati ndabatwa, nekuti nguva dzekubatwa hasati dzakwana. Kureva kuti Jesu akabatwa anobva aida kunotongwa, oroverwa, obva afa, obva amuka, obva akudzwa naMwari. Mweya mutsvene obva wazouya. New Testament yakufangishena. Kureva kuti New Testament inotangira paActs chapter 2, ndo panotangira New Testament kuoperata. Haya, wabvunza ari pasaidi pako kuti uri kuzvinzwa here kuti New Testament inotanga kuoperata muActs chapter 2. Ndando pakaburuka mweya mutsvene. Musawana chamunoita, garai mugari muJerusarema kusvikira mawana simba mweya mutsvene auya pamusoro penyu. I24:45 dzaruka inodaro iverengeka ivi. Vamwe vanozoti aiwa hakuna mavhesi akadaro. Saka nenguva dzimwe nguva tichavereka, dzimwe nguva tichikoti munozovereka maakumba. Yes. Ipapo akadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Akazoti kudii? Akati kwavari, ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu uchatambudzika agomuka kuvakafa nezuva retatu, kuti marudzi ose aparidzirwe zita rake, kutendeuka nokukanganirwa zvivi, vachitanga paJerusarema. Imi muri zvapupu zvezvinhu izvi. Tarirai, ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chaBaba vangu. Ndinotumira mweya mutsvene chipikirwa chaBaba. Asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Ombera Jesu maoko. Saka vana Pita vairambidzwa kuparidza kusvika auya mweya mutsvene akapikirwa naBaba. Saka demo rakakweretwa ndiKristu Jesu, akakweretwa neOld Testament, nda akazvarirwa mairi, ranga riri demo rekuNew Testament. Ndosaka uri kuona pariri kuintroducwa demo iri, harisi kuintrodusa kuripeya dzimba dzavaigara kare. Rakanzi ngarikweretwe patemwe mapango ekuvaka musha munyowani, nekuti Jesu akanga auya kuzogadzira testamenti itsva. Saka havana kukwereta demo, vaida kugadzira dara rekusukira ndiro pamisha yavaigara. Vakati kuna Elisha, patigere pakamanikana, toda kunotema mapango kurwizi Jorodhani tivake musha munyowani watinokwana. Kureva kuti vanhu vari kuona kuti mweya mutsvene zvaasvika zvanaka,
ngatichipindei mumagwaro tidzidze chizaruko chemwanakomana chinowanikwa muNew Testament, kureva kuti dzidziso yemuNew Testament yakumizwa ndo mapango arida kutemwa achivakwa kuti New Testament inyatsodifainwa, vanhu vanzwisise vhangeri yemwanakomana kuti inofamba sei. Ndo yanga yakamirirwa Elisha, ndo yaikumbirira double portion, aiziva kuti pachada kutambanudzwa mutana, pachada kududzirwa vhangeri, pachada kuti New Testament idifainwe ichibva mumagwaro. Iyoyo inoda Elisha, inoda mweya mutsvene. Ndosaka vakangoti vachimuona achisvika zvikanzi zvanaka, nhau yatina ndeyekuvaka musha munyowani. Dudzirai magwaro tinzwisise vhangeri remuNew Testament. Zvikanzi saka muda kududzira sei? Zvikanzi ngatidzokere kune Jorodhani, hatiye kumuchinjikwa, tokairotokera vhangeri yacho, hatiye kumuchinjikwa. Nyamba kumuchinjikwa unotemwa mapango, bango harivakwe naro kana risina kutemwa kubva pamuti. Kureva kuti mukaona bango rapamusha wavari kuda kuvaka rinenge riine masainzi ekukuvara, demo richitema, mapango achibva pamuti, mamwe mapazi achibviswa. Nyamba kutemwa kwemapango kuri kutsanangura kutambudzika kwaJesu kuti vanhu vagoponeswa. Zvinodiwa kuti zviitwe parwizi Jorodhani, paGolgotha, paKalvari. Haleluya, haleluya. Kureva kuti vaIsraeri vakarovera Jesu, akanga asiri wavo, akanga asiri waMozisi, akanga asiri wemuOld Testament. Jesu wavakarovera akanga ari wokuNew Testament, kureva kuti demo ravakatema naro rakanga risiri ravo, vakanga varikwereta. Demo ramuri kutema naro iri harisi renyu, ndere kuNew Testament. Saka vakati alas master, harisi redu, tarikwereta. Elisha akati kana riri rekukwereta rinofana kudzoka. Dai renyu taingoti reckless mhaka dzenyu, rekukwereta rinotodzoka. Hamusi kuzvinzwa, rekukwereta rinodzoka. 12:38 dzaMateo ngatinzwei, because rakanyura mumvura, rakatsakatika nekupinda pai demo iri rakapinda mvura, ndo marakanyurira. Kuti ndikuratidzei kuti chokwadi chokwadi demo iri ndiJesu Kristu. Ngatinzwei 12:38 dzaMateo. Zvino vamwe vanyori navaFarisi, vanyori navaFarisi, vanhu vaprofita, ndo vari kugara mumusasa usisakwani, vakamanikidzika mauri. vakapindura vakati, mudzidzisi, tinoda kuona chiratidzo kwamuri. Akapindura akati kwavari, rudzi rwakaipa rwoupombwe runotsvaga chiratidzo, asi harungapiwi chiratidzo. Mukuzwa mwataurira? Kanza pfana muruda saini, hapana saini yandinokupai. Saka ukatogumira apa unoti vakanyemwa saini, pedzesa. Asi chiratidzo chomuprofita Jona, hamuna saini yamuchapiwa inopfuura yemuprofita Jona. Ndo saini yamunopiwa iyoyo. Yes. Nokuti Jona sezvaakava mudumbu rehuru mazuva matatu. Jona sezvaakava mudumbu rehove huru mazuva matatu nousiku hutatu, neusiku hutatu, saizvozvo mwanakomana womunhu uchava mumwoyo wenyika mazuva matatu neusiku hutatu. Hove inoshambira pai? Hove inogara pai? Jona akakandwa pai? Demo rakawira pai? Jesu ari kuti kuuidzwa kwaJona mumvura kunoparidza kufa kwangu inini ndichizomuka after 3 days. Nyatsombera shamwari, usaite zvako godo nevhangeri. Saka rakanyura, kunyura kwaro ranga risiri problem. Changa chiri problem kuti richamuka here, richadzoka here, roti yangarara pamusoro pemvura demo ravaridzi. Saka Elisha haana kumbozvinetsa, akati nhau yekuwira kwedemo inhau yemwanakomana ari kufa, zvino haafe kana pasina muchinjikwa. Zvino muchinjikwa unoda matanda, regai ndiparidzire apfanhava kuti anomuka zei. Ndobva atema chitanda so, ndokuti tiratidzei paawira. Zvikanzi rawira apa, zvikanzi toisa muchinjikwa ipapo, miremo nekumuka kwaanoita, ndokubva radzoka so, ndokubva ratiyangarira pamusoro pemvura, kureva kuti mwanakomana
aisatarisirwa kumuka, akazowanikwa amuka. Zvikanzi munotsvagireko mupenyu pakati pevakafa. Ukaiverenga munyorerwa yakaitwa zvinonzi simbi yakaonekwa yapamusoro pemvura, asi parakanyura zvakanzi demo rakanyura, asi rakazonzi simbi pakuzoonekwa rabuda. Kureva kuti ari kunyora ari kuti, can you imagine kuti force of gravity was defied, simbi inorema ichiyangarara pamusoro pemvura. Kureva kuti chakaitika changa chiri chisoonekwi pamberi pevana vevaprofita. Kureva kuti hakuna mumwe akazviona kunze kwevana vanga vaina Elisha, ndo vanotitaurira kuti rakadzoka sei demo pamusoro pemvura. Saka tinoda kunzwa naPeter, toda kunzwa vaJudha vakanga variko kuti chii chakaitika musi wokuseni wezuva rekutanga revhiki muchienda kuguva raJosefa waRimatiya. Makamuona sei mukomanawo? Zvinonzi vakadzi vaienda kuguva rake vaitaurirana naSalome naana Mariya vaviri. Vakomana dombo riya riya riri pamusoro peguva riya riya, pamusoro pebako riya. Dombo riya riya varume rinokungurutswa nani? Murume anomuka here? Uya tinorikungurutsirwa nani? Vakariona ranzi rakanga rakungurutswa zvaro rabviswa. Vakati saka hatina problem yekutsvaga leba yekukungurutsa dombo. Kuri kuti hakuna anofanira kuwana credit yekuti ane chaakaita kubatsira Jesu kubva kumuka kwevakafa. Zvakaitwa naMwari. Hallelujah. Amen. Saka chatinoona ndechekuti pane contribution yaElisha pakudzoka kwedemo. Elisha tata anoparidza chii? Holy Spirit. Vhangeri rinopuruvwa mudikani chizare kuva chekuti ndazarurirwa chinopuruvwa. Saka uchiona hatina problem nevanhu vanoti vada kuvheta vhangeri redu. Dambudziko redu navo nderekuti havazovhuri magwaro manje, vane vaakutaura zvavanofunga. Apada kuratidza kuti Kristu achimuka kuvakafa pakashanda Mweya Mutsvene. Elisha ndiMweya Mutsvene ndiye akakanda chimuti kuti demo riyangarara. Demo rakaflota pamusoro pemvura. Enda umbonotira ukanda rako uone hazviiti. Nokuti hakuna munhu akabhenga amuka kuvakafa sezvaakabhenga ataura. Jesu ndiye akanzi is the firstborn from the dead. Ndiro demo rekutanga kuonekwa rakati papamara pamusoro pemvura. Romans chapter 8 verse 10, and if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you. And he shall also quicken your mortal bodies. He shall raise your bodies from death by his spirit. Kureva kuti mweya ndiwo unomutsa kubva kuvakafa. Kureva kuti kana wagamuchira Mweya Mutsvene unotanga kuona kuve mupenyu pamweya. Hauchararama upenyu hwenyama hunonhuhwa uchisevha kuchiva kwenyama, waakurarama a life of righteousness in Christ. Hallelujah. Chiri kunzwika? Ngatisimukei vakagara. Saka vhangeri vadikani, kana yeda inenge yatopera, chakasaka vakomana vaite demo ravakanga vakakwereta, vaida kuparidza kuti Jesu ariwo kuNew Testament, aizoita kanguva kadiki ari kuOld Testament. Ndo pavaifanira kuti atemwe ipapo, ndiye ari kurepresentwa nemapango ari kutemwa kuti kugova kwaNew Testament. But paida Mweya Mutsvene kuti kana tasvika pakuda kuona nhau dzekunamata, takuda kunzwisisa kuti maparameters egospel akamira sei. Ndo patinofanira kuita zvakaitwa nevana vaprofita vakauya kuzokumbira Elisha, titendere kuenda muBhaibheri, titendere tiende kumuchinjikwa. Tinoona kuti vhangeri yemuNew Testament inoparidzwa sei. Elisha akavatendai
he was willing to stay behind. But ivo vakaziva kuti kana pasina mweya mutsvene hapana vhangeri rinoparidzwa. Zvikanzi mumwe akati handei tese, Elisha akati tingaende. Kusimuka kwavo vese vana vevaprofita naElisha vakananga kurwizi Jorodhani. Ndo maverengero atinofanira kuita bhaibheri, ndo mawiro atinofanira kuita kuchechi, ndo manamatiro atinofanira kuita. Tinofanira kuve led by the Spirit of God. For as many as are led of the Spirit of God, they are the sons of God. They are the children of God. Saka dambudziko redu nderekuzenge pakutema kwedu musoro wedemo warasikira mumvura. Nekuti nguva zhinji yatiri kuparidza vhangeri hatisi kuona mwanakomana achizopapamara pamusoro pemvura, sezvaakaita Jesu achifamba pamusoro pemvura aburuka mugomo achiti makanzwa kuti kune mumwe musoro wedemo wakazenge watiyangarara pamusoro pemvura. Ndini regai ndikuratidzei, ndinoda kufamba pamusoro payo makatarisa. Kusvikira rimwe zuva zvakunzi izvo, the Spirit of the Lord was hovering upon the surface of the waters. Kureva kuti kana tikanga tida kuti tione vhangeri, mvura idzi dziri murwizi Jorodhani dzinoparidza zvakare mascriptures ari mubhaibheri. Tinofanira kuona Jesu ari pamusoro pawo achikudzwa nemavhesi ese. Mavhesi ese achiti akaverengwa so, vanhu vanoona Jesu kwaari, vanhu vachiona Jesu maari, vanhu vachiona Jesu maari. But Jesu wacho anofanira kuonekwa ari exalted mumagwaro ese. Ndo kuyangarara kwanga kwakaita demo pamusoro pemvura. Kunaka kwakaita Nawi ndekwekuti vachitema vakomana musi warakangowira mumvura havana kunyepedzera kunge demo richiripo. Havana kutsvaga bhemba, the machete, kuti vaite sei vateme. Vanhu vofunga kuti demo vachiinaro, vakabva vanzi vakachema vakati, alas master, demo rawira mvura uye tanga takakwereta. Kureva kuti vana vanorepresenta kereke inoziva kuti kana tichida kunamata Jesu ndiye anofanira kukudzwa pamusoro pezvinhu zvose. Tikavhura bhaibheri, mufundisi, muprofita, bishop, apostle, pastor, teacher, reverend hakuna. Iyo inonetsa wei, muchechi hamuna reverend. Tiratidzei mwanakomana akakudzwa negwaro ramavhura, kuti pakupedzesera kwemharidzo yenyu titi glory to Jesus. Ndiye akafira vanhu, ndiye ane mavanga, ndiye akadeura ropa, ndiye akazvidzwa, ndiye akafa, ndiye akamuka, akamutswa naMwari kubva kuvakafa, akakwidzwa kudenga, akagara kurudyi rwaMwari, rwaari kukudzwa aine zita raakagara nhaka yaro rakanaka kupfuura revatumwa vose, achinzi riri pamusoro pemazita ose. Kureva kuti chechi inofanira kuti irambe ichiona demo asi ngariwonekwe rakapapamara, because even rikanzi harisi kupapamara riri kutema, munoona kuti dema riteme kana risina kusimudzwa, dema riteme rakagara pasi. Kuti pese pari kutemwa demo riri kusimudzwa, pese pari kutemwa demo riri kusimudzwa. Nyamba mapango anoparidza zvakare, mapango ari pa 1 Kings 5-7 dzakings okutanga dzinonzi akazonyora tsamba kuna Hira shamwari yababa wake Solomon, akati Hira, iwe ndione matemo, ndione mapango emusidhari kuLebanon, ndida kuvaka temberi yaMwari, ndipo mapango iwayo ndivake temberi yaMwari. Anonzi akatemwa akauya ari murwizi akagamuchirwa muJerusarema pakashandiswa kuvaka temberi yaMwari. Anoparidza zvakare vanhu vari kuponeswa muNew Testament. Ndapanovakwa imba yaMwari, Mwari unoshandisa vashumiri vake, vangaparidze sei kana vasingatumwe. Kureva kuti mushumiri wese nemwana waMwari wese ari muNew Testament, rinotori bango riri kushandiswa naMwari kuvaka New Testament yake. Demo iroro ndiro rinotema mapango iwayo, kureva kuti Jesu iyeye ndiye anotendeutsa vanhu kuti vagoitwa mapango ari muNew Testament yake. Nyamba hapana bango rinotemwa kana demo risina kusimudzwa. Kuti pese panotendeuka mutadzi ngatione Jesu ari elevated, Jesu ari exalted, Jesu ari lifted high, Jesu ari glorified.
kuti utendeutswe unenge watemwa nedemo rire rakasimuka rikagara pasi demo hariteme. Saka vhangeri yese yemwanakomana inokudza mwanakomana. Saka Johana anobvunzwa, mukomana woga bhabhatidza anozviti Jesu uya ane vadzidzi vakawanda kudarika vako. Chivanza imi munogona kundipupura ndakakutaura kuti handisirini iye asi iye anouya. Saka kana makatotaura kudai, mufaro weshamwari yechikomba wazadziswa. Kana shamwari yechikomba ikaona chikomba chiine mwenga, kureva kuti Jesu ndiye chikomba, chechi ndo mwenga wechikomba. Johana ari kuti handisirini chikomba, ndiri shamwari yechikomba. Kureva kuti ini zvandakaudza musikana kuti ndine shamwari yangu ichada kuzokuroora ndokukura nzira kwaiitwa naJohana. Aiudza Israeri kuti pane ari kuuya asi handisirini asi iye anouya. Yaitove shamwari yechikomba iri kuudza mwenga kuti ndine shamwari yangu inonzi chikomba ichada kuzokuroora. Saka vanhu vakuudza shamwari yechikomba kuti chikomba chiri kufamba nebhebhi. Zvikati neshamwari yechikomba ndinokuita majelasi iko, handisirini chikomba, ndiye muridzi wemusikana iye. Ukaona chikomba chine musikana, shamwari yacho inenge ichivhara. Saka anongoribedza nemadhimoni anoda kutora vanhu kuti vave vake, nekuti muridzi wemwenga haasi shamwari yechikomba, chikomba chimene. Kureva kuti chechi haisi yangu, ndiri shamwari yechikomba. SaJohani Mubhabhatidzi ndikanzwa Jesu achikudzwa nechechi totofara kuti yes, basa riya randiri kuparidza ranaka, ndakaudza chechi kuti mucharoorwa naJesu. Saka Pauro anoti ndinotya, ndine godo negodo raMwari, nekuti ndakakuwanisai kuna Kristu kuti ndikusvitsei kwaari segwevedzi muri mhandara yakachena. Kureva kuti Pauro ari kutaurawo maridzo yani yaJohani kuti handisiri nemuridzi wemusikana, ndiri gwevedzi, ndiri shamwari yechikomba. Haleluya. Ndiri kunzwika here shamwari? Saka dambudziko redu manje nderekuti demo rakanyura asi vanhu vari kutema. Umberera Jesu maoko. Demo rakaita sei asi vanhu vari kuita sei? Mapangwesa matema nei? Hanzi tine chainsaw. Chainsaw panodiwa demo kaka. Saka pademo panenge paine mpini wehudu, simbi inenge iri kumusoro. Ukatema wakabata musoro hautemi, unozvirova. Ungatema wakabata chimusoro chirova nempini, unoita moni dzisingai. Unobata kumpini kuno uchirova nesimbi iri kumberi, unenge wakutema. Kuroti vhangeri ichiuya kuno kunyama, vhangeri ichiuya panyika pano, vhangeri ichiparidzwa, Jesu akauya ari munyama. Saka vakamubata vakatorova Jesu, vakatomurova mbama, vakamupfekedza dhirezi dzvuku, vakamuzvidza, vakamusvipira mata. Havana kuziva kuti kana muchimubata kudai harisi iro rinotema ramakabata iri. Ramakabata iri mpini unoparara, chinotema checho chiri kumberi. Amen. Saka vanhu vakamubata panyama, vakabata mpini. Kana taakutema tinobata mpini. Kumberi uku kune simbo ndo kune kuchitemwa muti. Zvoti mukabvunza muti kuti wakuwadzwa nei mukaisa mpini apa, anoti uya ndambomuonawo. Ine handitema hasi uyu wamaona. Akabata kuno kwakabata mpini, asi chatemwa muti hachina kuona mpini, chaona simbi. Kureva kuti wese ari kuparidzwa vhangeri yaJesu haafaniri kuona mpini. Anofanira kuona the ex-head, musoro wacho unotema. Nyamba vhangeri kana richiparidzwa zvakare rinoshandisa mushumiri ari munyama zvakare. Kureva kuti mushumiri ari munyama mpini futi. But vhangeri riri kuparidzwa kuti ndiye mwanakomana waMwari. Kana mazotemwa mukatenda, musataura zvempini, hamunambogumana nempini. Magumana ne the ex-head. Kupuresha Jesu. Chikudzwa kuti ndiri mwana wamakandiwa mpini wamuri kutaura nezvawo. Kutanga rini kumpini uchitema?
bvunzai vasati vangu tiri kudzidzwa here idzi dzinongobuda kana kwasviba zvigevenga zvine zvaenda haikona kutaura zita rapauro haikona kutaura zita rasifasi kana raapolo kana ramwazha kana rachiwenga mipini verengai chapter 3 verse 3 kai yavakorinde kutanga iyi yakatsanangurwa kai muri kuona mpini maakuti muri mwana wemupini mpini wakambotema bango kupi chinotema is the exit kuna kuti mukasangana nebango rese rakatemwa mukaribvunza kuti wakatemwa nani rinoti uyu wesimba uyu ko mpini kuti mpini handamboona demo rikabvunzwa kuti wakatema sei woti dandakapfekerwa mumupini saka uyanga akabata mpini achizamurira mpini pati kumuti kwaizosvika simbi asi chiri kuzamurirwa kuno kurichi uri mpini saka uchinoti jesu atuma inini ndiri munyama pati shoko riri kusvika kwauri handisi riri kusvika kwauri ndambogumana newe here asi shoko warinzwa shoko ratokugumana ende pachatotendeuka vanhu pana saka nawatendeuka unoita wachiwenga sei unotaura zvedemoka the exit handiti kuti exit kuti musoro iye jesu ari musoro wekereke zve handiti jesu musoro wekereke kereke mutumbi wake verengei chapter 3 verse 3 nokuti muchiri venyama nokuti zvapachinegodo pakati penyu negakava ko hamuzi venyama muchifamba nomutoo wavanhu here kufamba nemutoo wevanhu kaimi nokuti kana mumwe achiti ini ndiri wapauro mwazha mumwe ini ndiri waaporo umwe ano ndiri wakrisi ko hamuzi vanhu here umwe anoti ndiri watudo bismark zvino aporo chinyiko tudo bismark chii pauro chinyiko tipi joshua chii vashumiri vamakatenda navo wimbo chii mumwe nemumwe sezvaakapiwa nashe vashumiri vamakatenda navo mumwe nemumwe sezvaakapiwa naishe yes ini ndakasima pauro akadyara vhangeri aporo wakadiridza aporo ndokuya nechikeni ndokudiridza pakorinde asi mwari wakameresa mwari ndiye anenge ari mukati membeu achimeresa hakuna kana munhu anopinda muvhu akadyara onyengetedza mbeu kuti imere mwari ndiye anozomeresa saka uri kuti kudii naizvozvo unosima haazi chinhu mupina hausi chinhu kana unodiridza haasi chinhu asi mwari unomeresa mwari ndiye anoconvicta munhu unto salvation saka ndiye anokudzwa saka mabillboards ese nematisheti nemakepi nemaballpoints akanyorwa mazita empini hapana kana one anezita redevu mipini yega yega tiri mwana wamakandiwa mpini wauri kutaura ndokunge uri mpini wedemo futi unonoda webadza anongochera muhomwe mako bedza achizvigutsa nemari haana chaari kutema nanhasi uchiri mbavha but wristband yamakandiwa unayo uchiri mbavha iwo mari yawabirwa ide wanga uri munhu ari kunyatsonzwa shoko ramwari ungada watoo munhu ane karekta yakashanduka unhu hwako hwawaiita uchiri kuenda kuroma ndo hwauri kuita uchienda kwamakandiwa chakangochinja bedzi ndekwekurohwa mari namo ukuwairwa nafata iye zvino wakurwa napapa fata vanga vari nani vaitozomboitawo zvimwe zvinhu votombota takuchengeta nherera vovaka zvikoro roma ine zvikoro richichi vaiba vomboitawo zvimwe zvinhu hazvinomana ari kuiunganidza ezvino kaa kupemwa musoro kari kungochera mhomwe dzenyu kanzwa chiti kune judgment night kada kumuora kana zoti pakunoedza ndendaita mari haleluya alright saka imimi musoro wedemo muchiinawo here hauna kunyura here mvura musoro maakutotuwinawo nemiwo zvekutema mapango makakanganwa chechi inofanira kutsvaga kuti are we still upholding Christ? Are we still glorifying Christ? Are we still worshiping Christ? Kana kuti pane mumwe akareplacea Kristu tikasazviona. Nguva inotaurwa zvemunhu waMwari yareba kupfuura nguva iri kutaurwa zvaKristu. So kuti people have more information about the men of God
than they have about Jesus. Anenge anotoziva kuti men of God anopfeka maunderwear erudzi. Munhu waMwari ane dzimba kuFrance, zvigo kupinza denga izvozvo. Dzimba dziri kuFrance. France inyika kakufanana neZimbabwe. Iwe hausi kuzoona kuti zvavari kutenga dzimba kunze kwenyika kuda kutotizawo. Chikayatsosimuka akachampupuri vachatizawo komana. Chii chinosaka munhu aite mari atorere vanhu mari muZimbabwe onotenga imba kuSt. Tom? What kind of a spirit is that? Hamuna here dzimba dzakanaka muno, hamuna mastands. Why do you take money out of Zimbabwe and develop other countries? Why? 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 Strive masiwa agare muno, arikugara kuLondon, arikutsvage kuLondon. Mari ari kuita, ari kubira mari vanhu muno. Nezvima products zvake zvisina nemusoro wese. Achiabhusa vashandi, achivashandisa mabasa emakambani matatu. Mushandi anoshandira Econet, akushandira EcoCash, achishandira futi Kwese TV, asi anotambira salary yeEconet. That's a theft. Inofanira kuti investigatewa nehurumende. Chiri kusaka asavhure mashopu eKwese TV kusada kubhadhara vamwe vashandi, but atanga kambani nyowani oti kuvashandi veEconet tengesai madecoder nemasatellite dish. But ndakapinda basa rekutengesa malines, zvabatana papi malines nesatellite dish? Zvodzikana usingade resigner nekunetsa kuita mabasa vari kushingirira. Mari yaari kuita iyoyo nekubira vanhu ndoya anozopota achiisa imwe kuFM, imwe kuZayoja, imwe achipa Pastor Chris, imwe ari kuvaka zvikoro, imwe anoendesa kunana Japan, kunana Haiti. Muno mune vanhu vari kutotambudzika. Mvura ichayo vanhu vari kumwa masoji. Vanhu kuSouth Africa vakauya vakatesta mvura yedu yekanzori, vanosunga vanhu veZimbabwe. Mvura yatiri kunwa yekanzori inofanira kunwa nemadhakisi nemadhongi, kwete vanhu ichayo vane pfungwa dzakakwana. Ukunwa mvura inosvika svipa muno misingaiti. Asi munhu anobuditsa mari munyika isina mvura yakachena oti ndinoda kunogadzirisa drought relief yekuHaiti kwakarohwa neearthquake, kwesu takarohwa netyphoid. Watisire. Why is it that when Africans make money they leave Africa? But when somebody goes to Swiss bank, why? Why does he not just invest in his own home country? Hurumende dzedzimwe nyika dzinokusunga ukadaro. Andori nemari yavanoti paprofit yako percentage yakati haibude munyika muno, ikabuda tokusunga. Zvino yedu hurumende inokati kwasaka igone kuenforsa mutemo. Varangotora zvonzi tokupa miliyoni imbonyararai. Pane zviri kuitika. Demo muchinaro here imi kana tirakanyura wamakuona akapapa maraba pamusoro pemvura so munhu waMwari. Vakaverenga bhuku yaElijah, our man of God is our Elijah. Vakaverenga Ezekiel, our man of God is the Ezekiel of our time. Arisi demo karakapapa mara ichi. Ichi hachisi chidhandare here ichi kana chikimbani ichi chiri pamusoro pemvura ichi. Ndozvakaita demo here izvi. Ko hamusi kuona Kristu sei mumagwaro achikudzwa nemagwaro kudai? Muri kuona Mercedes Benz yakapapa mara pamusoro pemvura? Chireika chamuri kuona pamusoro pemvura ichi? Haleluya. Saka vakati richingonyura vakaridza mbere vakati ranyura ende nderekukwereta. Leisha akatora toisorova. But pavanga vachitema hatina kunzwa ruzha kana kuchema kwavo. Vakazochema ranyura. Verenga imi parakanyura munzwa kuti vakaita sei. Asi mumwe wakati achitema danda, demo ndokuwira mumvura. Ndobva demo rawira mumvura. Akadanidzira achiti, haiwa tenzi wangu, nokuti rakanga rakumbirwa. Ranyura. He shouted aloud, he cried aloud. Kureva kuti mukaona vanhu vachita ruzha stereki rakanyura. Ukaona vachiti out, ndoruzha rwakaitwa nejaya
zvikanzi mukatoona radai raita sezvaro, mukangoona vatanga noizi rakanyura, faya, makuona moto zei. Hamusi kuona Jesu pamagwaro muda kutumira moto, hanzi back to sender. Shamwari, dai back to sender yamazi baba masango yaishanda, mandi kutaura zvikadai zvakaita back to sender. Sambokumbuka zvavo, vataura chokwadi. Back to sender kuti munhu akatumira chinhu so chodzokera kwaari by force, by fire, by thunder. Zvinhu zvisingadiwe nevanhu zvikauya so, sekuti munhu akawana chirwere oti ngachidzokere kwachakabva, munhu akakosora ngachidzokere chikosoro kwachakabva, typhoid ngaidzokere kwayakabva. Back to sender inenze. Vanhu havadi mapoti koini, itai back to sender, adzokere kwayakabva. Back to sender. Back to sender vanhu vakaitadza. Bozi vakazogadzira zvimaplacards vakatanga kuti mugabe ngaite sei, kwete kuti vanga vasingamude, havana kumuita back to sender. Vakati vakakuti ngaadzokere kwaakabva. Dai yakashanda nyika ino 37 years ago, dai tisina mbutongwa namugabe, haina kushanda back to sender. Saka kunyepa kuti back to sender kuna anoita ndezvekunyepa. Handikutaura chokwadi, back to sender ishande. Inoizi chete inoratidza kuti demo rakaita sezvaro rakanyura. Mapotos esa tikareta akaita back to sender. Shamwari wosvika paback to sender papotoka obva wariita back to sender, robva raita straight muofisi machina masi poto kana muofisi rameya. Meya kuti ndani poto muofisi oti back to sender. Ndikamari dzekanzuro kusingagadzire roti ndakuda zvomujaira. Isu kuno uko hatichabhonesana nemi, takungoita chii zvedu back to sender. Ende back to sender kanyatsotwa mushe iwo unobva waenda futi, bozi newowo futi watakisa nyika futi, ukutoidetsa pane mari dzauri kupa, pane mwe mitero yausingabhadhare, zvoti ari kuda renti kwauri akaona uchimudetsa anokuti iwo back to sender, obva wadzokera kwawakabva osara asina roja risingabhadhare. Inonakidza kana uchiita iwewe, aunokosika kuti pane mwana anokuitawo kuti back to sender iwewe. Mawara inoisi inongoreva kuti demo rakaita sezvaro, ukaona vanhu vaakushema rakanyura. Noisi dzese dzema 10 days, night of 10 around, judgment night, ruzha rwuri kuitwa nevakawidza demo mumvura. Unoita ma 10 days unopenga, unoti kumboita ma 10 hours, tasiti dheri riri kutanga nyowanika da kuri fastira for 10 hours. Hatimuti gore riri kutanga muna January, amene akakudza izvozvo ndiani? Unozama kutangira gore iwe? Voyazo zvifunga kuti gore rotangira papa, chinoyazoita kuti gore rotangira pa chii? Gora unoriziva kwarinotanga iwe. Zvinhu zvakarongwa nemaroma 600 AD zvichienda mberi ndopakarongwa chikalenda chedu ichi. Kudhara kwakusina zvese zvamuri kuronga izvi. Vaingoti negore rechishanu rekutoka kwamambo Asia zvakafamba so, zvaimezhwa nevanhu. Gore raitanga nekupera nemunhu. Ezekiya akatanga kutoka zvinodzira gore rekutanga, kana apedza zvodzira ari gore rekupedzisira. Moyambo zvodzira gore rekutanga, ragore rekupedzisira. Saka uchinoti Kristu paakazvikonzera acho 1 AD kubva pakauya Kristu, makore ese atida wani ari kutongwa nekuuya kwani. Kuti Kristu haana kuuya manje kuna January, ndo pane ndau yacho. Kristu haana kuuya pai kuna January. Kristu anotofungidzirwa kunzi akazvarwa kubva muna May kusvika muna September, ndo pakatanga 1 AD pa. Kureva kuti yatina iri kutangira paRoma, itorine chimwe chigevenga chakazvarwa muna January chikati ndida kutanga nguva yekutangira pandiri. Vanhu vakatiza kuna Kristu, vakasaenda kuna Kristu, vakateera chimwe chigevenga chakatozvarwawo.
ndopaunonetseka chichunganidza maradzi dauda kudya raisi paChristmas. Tikangaida kuona kuti demo muchinaro here, tinofanira kuona ruzha. But uyu akaita ruzha uyu haana kungoita ruzha bedzi, akaita ruzha aine wekuitira ruzha wacho. Akanga aenda naElisha kuriva Jordan, ndopa akati zvanaka rawira mumvura muripo, kureva kuti vanenge vachinzwisisa vakaona Kristu asisakudzwe pakuparidza kwavo pakati pavo, ndopa vanofanira kutanga kunetsa kuti ndofunga pakati pedu hatisisina Elisha, hatina mweya mutsvene. Indava paakungotorwa nhau dzemari fundraising inoita 4 hours, mari dzoenza nekuda kwenguva 25 minutes. Hanzi naiwaya ndoti mazhinji, asi mazhinji mashoma. Dai angari mazhinji haimboti naiwaya. Hapana vhangeri apo. Jobo. Akutoti ngatidzike madhimoni. Haleluya. Saka uri kuona here kuti demo rikarasika kutema kunobva kwamira, kana demo rawanikwa kutema kuitwa resumed. Saka panoitwa resumption yekutema isaini yekuti demo rawanikwa zvakare, kureva kuti vhangeri kana muchida kuti vatadzi vaponeswe munofanira kuramba muchida sei muchiexalta Christ pakati penyu. Mukagone kujoinwa nevanhu vakawanda, but provided hamusi kuexalta Kristu muvhangeri yenyu, zvinongoriwo zvigevenga zvakauya kuzokurira muchechi nekuwana pekuvigwa napo. Kune vakajoina chechi kuti vawane vanovaviga, but kana kuwana vanokuviga joinazve polisi yenyaradzi, kunotorere vanhu vakapiwa license nehurumende yekuviga vanhu. Jesu haana kufira kuti vanhu vaone munhu anoenda nocherera nyama kumbudzi, akafira kuti kana nyama yaora mweya uwane nzvimbo kudenga kuna Mwari. Saka ndokutema kwatiri tichiita izvo zvida tichitotema, kureva kuti kana ndikasakudza Kristu pakati pedu ndichitoparidza, ratonyungorawo redu, takutofanira kuridzawo noise. Out. But inde ifungo dai paine munhu ananyatso rine simba rodzinga dhimoni, angadai akatsvaga Grace Mugabe, zvese zvingadai zvisina kuitika. Mukadzi uya aida kudzingwa dhimoni zvaionekwa pachena, but vanhu vaiswera vachidzinga timadhimoni kusina nebasa rese vachitiza mukadzi uyo. Makandiwo dai aine simba rodzinga dhimoni, dai akatsvaga Gire. Paya pakaiti unopenga kazembe osvika oti right now magaya, right now mama upfaura so daza hurumende yoti tadhilivhari wadhimoni hombe ranga richitinetsa, kureva kuti masoja akatozoti iri rera kuda isusu magaya ari tadza. Kuti masoja afanotanga chechi ozi akadzika dhimoni raari chinetsa, anga aratadzwa namakandiwa. Right, ngatisimudze maoko edu. Noizi yamuri kuita demo rakawira mumvura. Ndakanzwa nemumwe last week achiti madzire akatenderedza secular muFM achiti pachiri kuenda kurufaro gore rino ino tida kudedza makandiwa atiudza kuti mweya mutsvene akaenda ku. Saka makandiwa ada kudedzwa kweFM kuti adzose mweya mutsvene. Iyi yakafanana nekuti uri mujeri wakapfeka zvikabudura zvekaka, koya modedza chimwe chigevenga chine chikabudura tivhurirewo jeri tibude. Kunyange akanga aine maki vakachenjera vanoti vanobuda ngavabude zvavo, isu rega iringovhurika tirambe tirimo. Mukabatwa mavhurirwa nemumwe musungwa mucharohwa zvamusati mamboitwa. Munopiwa mweya mutsvene nemakandiwa iye anawo. Zvinoita izvozvo, anopa vanhu chinhu, anopa vanhu chaainacho. Zvino zviri kuparidzwa namano zvinoratidza kuti akashoterwa nemweya kudharadhara. Chaainacho isutu inodhura nepembe mumusoro nenyambo nenhema. Saka iwewe ndida kuti pandee ndichinamata utaurewo kuna Mwari uchiti Mwari
batsirai mweya wangu ndiwane mweya mutsvene anondibatsira kunzwisisa Kristu kubva mumagwaro, ndirege kukudza chimwe chinhu chisiri Kristu. Nekuti ndikangotanga kukudza munhu kana zvinhu zvinoora, demo rangu rinenge rawira mumvura, ende rinenge rakuda Elisha again kuti ridzoke pamusoro pemvura. Kureva kuti vanhu vakarasikirwa naKristu muvhangeri yavo vanoda kuti vawane help kubva kuna mweya mutsvene, avadzosere Kristu panzvimbo yake. And process iyoyo inonzi repentance. Kureva kuti kana wanga uchiparidza vhangeri, even uchiuya pano ukanzwa vhangeri yatiri kuparidzira kuti iyi vhangeri ndiyo yechokwadi, haikona kudzokera kushiraini kwawanga uchiparidza nhema oti ndinokorekta. Haukorekte nemutoo iwoyo, unokorekta nekutendeuka, kutotanga patsva rwendo rwokunamata. Haikona kuzvitutumadza nechigaro chawakapuwa nevanhu chausina kupuwa naMwari. Zviri nani kuita mwana wesangano mukereke yechokwadi pane kuita archbishop pamupanda wezvinyawa. Hazvikubatsiri. Ungatengerwe motikari inodhura, ukaona vamwe vakafa vanokuomberera nevanokukudza ukatambira pei, but kuseri kwezuva kuna ane mavanga aakawana nekuda kwevanhu ivavo. It will not be worth it on his last day of appearance. Zvinokubatsirei kuwina nyika yese worasikirwa nemweya wako. Baba, tinokutendai neshoko ramatipa imi Kristu Jesu, timi demo rakanga rakweretwa nesungano yaMozisi yemurayiro, nekuti maifanira kuti mugozoenda kuNew Testament, kureva kuti demo rakanga rakweretwa raida kuti rishandiswe kutema mapango aizovaka musha munyowani waizokwana vanhu vazhinji. Musha munyowani une mapango atemwa parwizi Jorodhani. INew Testament yamakavamba imi nekutambudzika kwenyu. Tinokutendai nekuti pamakanyura murufu hamuna kuramba makafa, makamutswa naMwari kubva kuvakafa, mukayangarira pamusoro perufu, mukakunda rufu, vanhu vakakuonai, mukakwidzwa kudenga kwamakakudzwa naMwari. Tinokutendai nekuti bango rese richatemwa parwizi Jorodhani rinotemwa nemi. Vanhu ngavarege kuona mipini yavanhu vamunoshandisa savaranda venyu. Kana kuina anozoponeswa achiunzwa kunyasha idzi, ngaaone demo rakamutema, arege kuona mpini wanga wakabatwa naanotema. Kudzwai Jesu nemweya yavanhu vamakadeurira ropa kuti vauye kwamuri, kuti vave vana kwamuri. Tinokutendai kuti kunyange shoko richiparidzwa richimukirwa saizvozvi, imi mucharamba muchingokudzwa, uye vasanangurwa vakanyorwa mubhuku yeupenyu vanoramba vachipona. Shoko ragara richiparidzwa nekumukirwa. Izvi makazviita kuti muponese vanotsungirira kusvikira pakuguma. Tinokutendai nekuti ndimi muchabata mwoyo wemunhu. Shoko kana taridyara, imi ndimi munorimeresa kuti vanhu varitende vagoponeswa. Kudzwai nokusingaperi. Amen.